Zama iko na moyo ndizo chirantu. Maratu wahere. Mire vanenge vatomisa ngoro vakati ngoro haingangoindizve vanenge vatomisa ngoro officer vakati vakafamba vakati misei vakafamba vakamisa vakati mamisa ngoro haingangoindi musina kumisa handitika munomisa zvinhu zvomira izvi handiti maswera seiko manheru mamuka seiko kumati rekaindibvise macomments because ndikavereka macomments enyika imadhayari sindokuzivai handitika ndomipisa ndakuseka so izvozvi matopika akafanana neaya atenge tinawo muzvara nhasi anenge achida kuchimwira totenda dedhira maposa stepfather makati kwaizvimire girazi rangu 1 aiwa rinenge ratoita ball handitika rinenge ratoita ball girazi 1 right vedu rega itengetesa vatu vedu no under 18 kana uchiziva kuti uri mwana udiki iwowo ya under 18 please this show is not for you because pana patenge chitotara zvazviri handiti tinenge tichitotara zvinhu zvitoitika mukati moupenyu hwevanhu zvinhu zvitoitika mukati moupenyu hwedu everyday zvinhu zvazviri zvatinenge tichida kutaura saka malinjani sadibonani dhumera matseranabudhi kwamuri kumatima nenyika izvona tichiti aiwa ngatisangane pachirongwa chezuva ranhasi patinenge tichikurukura nyaya dzemubedroom handitika nyaya dzemubedroom idzi mazana akuchina natete handiti hakusisina vana tete kana vana mbuya yokuti ndinoenda kunobvunza sometimes we are much more comfortable kutotaura nayo nepafacebook vandisingazivi because they won't judge me havandijaji ndikaenda kuna vatete vanopesa kutomudza zvinhu zvisiri izvo handimona vakutonitaurira zvinhu zvegodo zvokutogodo kana kudii saka ini ndotongoyawo panapa tongozidiskasa ipo pano zvamunongoziva kuti social media ndoyadominata pazvinhu zvakawanda ndoyatove platform yekuti vanhu vanotaura zvavanoda vachitoseka vachididi vamwe vanenge vane magosti avo kuitira kuti vawane kutaura vakasununguka asi isu semahosti acho hatitoiti magosti totongouya sezvatiri kudai so that
zvinyatsokudzisa inga pamunoenda kana kumachechi muchidzidzisana wani munongodzidzisana maifundisi vari kumberi vachitongokudzidzisai handimaona zvichitongoendeka zvakadaro handimaona saka isi hatiuyi nemaghost inotongobuda yakadaro yekeneke tichitaura saka if you know kuti izvi zvemashows akadai so hauzvigoni today you are free ndaona pastor Casper ari palive you can just go kwaCasper ndamona ari palive munoita zvikunoitwa shoko ramwari kokoko momboenda kushoko ramwari vanoda kuita zvemudzimba zvekudzidza zvemudzimba nokuonesana tomusara pano iyo nyaya yatopic yadai kuya nhasi iyi topic handisi ndauya nayo topic yakumbirwa nasomebody else kuti vamboitaura mushure mokunge ndaigadzirisa murume nemukadzi kuvanga vanesana kumboko nenyaya yechimaikoro chimaikoro chamaona chichitamba-tamba chachinenge chidaiwo chikadai chimaikoro chinonzi maikoro handitika chinenge chitamba-tamba chiya mushure mokunge maikoro yauya mukadzi avanikwa aina maikoro handitika murume akapopota akapenga kuti unotenga maikoro munomba uri kundisvora handiti uri kundisvora chii kunonditengera maikoro ini ndiri pano kundisvora kauko saka zvakadaro mera chinanga ichina nogara namaikoro wako handichimaona asiwo mukadzi akati aiwaka zvakafanana nawo nokuti iwe paunongochita zvinhu zvako zviya zvebonyo indiripo kundisvorawo handichiona kutondisvorawo saka inde ndichiona kuti pane zvinenge zvichiitika nyaya yacho yakanetsa vediwe nyaya yacho yakanetsa kuseri kwasi pakupedzisira takazongona tirege tisvike tiwirirane tingozama kuita zvinhu zviri fe tikangozama kuti tipinde pakati saka ratirega tiunze paplatform timbonzwawo vana baba muri pano nana mai kuti why do you feel offended kana mai vakanotenga maikoro vauya havona maikoro wavo handitika vaisa mumba kureva kuti mashogwa here kana kuti chii muri kufila kuti munenge vashorwa here kana kuti zviri kufamba sei ko imi vana mai pamunozonotenga maikoro uyu wengoro yomoto handimaona chii chinenge chichiitika ivo baba varipo handitika baba vasi kugona basa here baba vasi kugutsa here ko maikoro ndowei handichimaona saka baba vachipedza maikoro opinda saka hapasi competition inenge iripo here apa panenge pasina competition inenge yakuitika here apa aiwa ina handizivi toda kunzwa nemi munhu wese akasunguka kutaura zvaanofunga panapa handitika right kocha imi vana baba pamunenge muchibatawo handitika muchitambisawo bonyo handitika vana mai varipo zvinenge zvichifamba sei zvinenge zvichirevei kusvorawo here vana mai vachanenge vasingakugutsi here chii chinenge chichiitika nyaya iri kunzingu nokunyimo handitika isu chedu kungosangana pakati tihwisise kuti imi vana baba chii chinenge chichiitika nokuti vakadzi vakudongorera mabathing room muchiita yamunenge muchiita handitika vana mai vomakuwanikwawo zvinhu izvi zvinenge zvirimo zvimaikoro zvakavigwa vobvunza kuti ko chimaikoro chauya sei pano saka ichida kungonzwa kwamuri guys kuti zvinenge zvichifamba sei reason yekuti wakatenga maikoro iwe ndeyechii kutenge maikoro uise mumba baba varipo handitika I would understand maybe kune munhu ari single kuti maybe ake ari single handitika ko mai vemumba maikoro ari pasaidi baba vemumba vane mukadzi handitika bonyora ndo ramakungorarama zviko zvinenge zvichiitika pane vandaona macomments vanga vachitanzi bonyora mweya wetsvina chavanenge vakatogara munhu handimaona ko maikoro uyu kuzvibaya namaikoro hausi mweya wetsvina here handitika ngatitirai kuvereshinawo titirai kuva fei ipapo tinyasonzwisisana handitika so nhamba dzekufona idzo ndakapina handitika tovhura malaini edu you are allowed to debate you are allowed kuonesana handitika you are allowed kutaura zvaunofunga as long as usina kutuka aiwa ngachitsve handitika saka laini ndavhura handitika uyai tionesane tinzwe kuti sei vana mai mudzimba muri tenga maikoro baba varipo handimaona vana baba sei muri kuita bonyora iri vana mai varimo mukati medzimba handitika zvinenge zvafamba wapedzana mai wabva kuna mai wakuenda kunoita bonyora amusi kugutsikana here zviri kufamba sei so macomments pana loveness ari kuti loveness zariro ari kuti maikoro inotonaka herewo ari kubvunza mubvunzo ari kubvunza regai tinonzwa ndanzwa macomments andichiona vamwe vanenge vachiti kwanzi maikoro unotopisa hanzi ukatanga chimaikoro icho chichi baba hauchavadi saka itoda kutonzwawo kunoona neexperience nazvo kuti zvinofamba sei handiti sheli akataura kuti hanzi maybe baba vanenge vane kadora so it's either that or is cheating handitika uyu ana rinobvunza kuti indodawo maikoro ndomumwana kupi handiona I think maikoro pane ana ndamboona munhu anga achitengesa achiti mari yako ari kutengesa vana maikoro ava ndamuona wandifadza chidemi aisa macomments achiti ndiri kutengesa vana maikoro handitika saka kune munhu ari kutengesa vana maikoro vakangwara vakati changamu handitika ibusiness vatouya ndikaitinzwe hello kola Hello, Sis Melly. yewo mama masikora seiko
Kwera maswera. Taswera. Yakangoma topic yacho. Yakaoma asirira kutongoti taurigwe kuti imimi izvo kana mune chimaikoro munomudii isichiziva kuti mudhara varipo. Ukaona ndaita chimaikoro mumba. Mudhara varipo. Zvinoreva kuti mudhara havasi kunyatsosevhisa zvakanyatsokwana. All right. Zvavasiri kusevhisa zvakanyatsokwana. Zvaakuchifanirwa kuitwa neni manje. Ndezvekuchitaura nababa amwana kuti baba amwana inini hamusi kunyatsosvika pamwoyo pangu. Saka ndanga ndafunga kunotenga chimaikoro. Moonesana mukutenga chimaikoro chiya kuti vanobvumirana nazvo here kana kuti ivo vanoti votsvaga help yekuti vaimprove kunyatsondisvitsa pandiri kuda chaipo ipo. Alright. Mirai ndikubvunzei mubvunzo. Kana pamunenge muchitika munogara nababa imi muchitaura baba ndafunga kunotenga chimaikoro. Hambusi kutovashora here kabisira kuti baba hamusi kugona bonde mumba saka ndinotsvaga hangu chimaikoro. Vanozvitambira here nenzira yekuti imimi muri kuda kunotenga chimaikoro kungotenga ini chimaikoro kana kuti vanenge vatofila offended nekutoti mashoro. Aiwa ndinenge ndataurira nawo ka baba kusangana tiri kusangana hedu lula tiri kuita asi inini handisi kunyatsoinzwa. Tinenge tataurirana ini handisi kunyatsoinzwa handiti. Mukutaurirana muya tichiramba tichidhiskasa ndikaona mhinduro yavo yakarerekera kusiri kundifadza ndopandichasvitsa shoko rokuti ndanga ndafunga hangu kunotenga chimaikoro nekuti kuzongoonekwa nechimaikoro mumbaka ndokutovasvora to the last usina kumbobvira wakanga wakadhiskasa navo. Saka ini muri kureva kuti pavarume pa 100% yevarume vakabvuma kuteerera izvo kuti ndichamboenda kunotenga chimaikoro baba. Imi makadzikunga kwenyu mimi namba yevarume vakadaro knowing varume vedu maAfricans aya vanenge vari vangani? Inamba vakazvibvuma here? Musati matotaura kuti maAfricans ndandoda kuvati kuchivanhu vatema kuvarume vevanhu vatema I think zvinotinetsei asi kuvarume vechichena itopiki yamungatodiscussa freely mukatoita come to a conclusion yekuti ndikatonobuda ndikaenda kusali enzi kunotenga chimaikoro ndikatodzoka nacho mumba ndikachiisa panotoziva baba nekuti ukachitenga muchihwandeka ndokuzouya nacho wochiisa pasi pewardrobe pekuti iwowo kana wakuda maikoro ndopaunonopinda wochishandisa maikoro wodzosera zvinova zvinenge zvisina kunaka pachivanhu vatema zvinotinetsei nekuti murume wacho vanhu vatema kuchiumudze kuti ndafunga kunotenga maikoro nekuti hausi kugona namwari banga chairo unoriveswa. Saka imi makambotenga here chimaikoro chinai sisi? Inini handisati. Zvakarongeka hazvo kumba? Handisati, handina. Kumba kwakarongeka hako saka hamudi here chimaikoro kumba kwakarongeka? Ndingati kumba kwakarongeka. The first time yandakaona chimaikoro inini izi ndabuda muZimbabwe ndauyawo kwandiri ikoko ndakaona chimaikoro handiti ndachiona ndakatochibatawo chinomboitiswe ndaitoona kunge toy. In fact it was a vibrator dzimwe hadzisi in the form of chimaikoro zvachakaita chaicho dzimwe dzinoita kunge thick pen yeungoti ukabatidza chinongoti giri ndochandakaona ichocho ndisingatozive kuti chinoitiswei ati mushamwari akatozondikwenya kuti muri kuramba muchiburitsa muchinhingirikira muri kuziva kuti chinoshandiswa here ende ndandatoo kuma30s futi ndisingatozive kuti chii. Alright. Saka machiona henyu hamuna kuda kuzomboita mishungudzo kuti muchitestewo kuti maikoro vakamira sei? No, not even. Alright. Not even. And then ndine mamashoko anoshandiswa kunoka andakatombotaura pazere vanhu ndamanzwa kunoku ndotonzwa ndakwenyonzi shoko ramuri kutaura muzoti hariite here ndikati rakaipei ndinongorinzwa richitaurwa zvinonzi ndibva ndazoexplainerwa kunzi vanhu vanenge ini ndokuti kujaza vanhu vanenge vachijaza saka mama taura shoko rokuti kudi kwemi rinotakana
ndichariziva here ishoko rinoshandiswa nevanhu muno muengland zvokuti shagging hanzi shagging alright ine handizive kuti shagging yacho chii chiri kutaurwa ipapo saka ndangotongoriizawo ndichiti yes shagging wanike ndakutotsiurwa kunzi muri kumboza kuti wedhira muri kutaura runorevechi ndokuzoexplainerwa saka asi ndinoda kungoti kana musina kuricha conclusion yekuti unotenga chimaikoro wataurirana nemurume wako especially vedu vechibhoyi vasingabvumirane nazvavo reikira kunotenga maikoro nekuti ikazobatwaka zvokwadi unoendeswa kumba kwei ndizvozvo aiwa maita basa thank you very much regai tinzwe vamwe vakamboshandisa maikoro alright hanzi chimaikoro ichi kana zvanyanya kunitsa unogara pasi wotaura nababa woudza baba kuti baba indafunga unotenga maikoro inasi mubvunzo wangu kangomira pakuti vana baba vangani vanozoda kunzwa kuti kwatengwa chimaikoro vane chavana baba vanganozoda kunzwa kuti aiwa maikoro adi mukadzi wangu atenga maikoro vanozvibvuma here alright tikuona alright regai tinzwe kola hello kola did right muri right here kola motions mafara ini ndasha kubata panyaya yemaikoro in the sense yekuti vanhu vanoti maikoro ine udhimoni mukati inango ndinoita kusanzwisisa ipapo kana mawirirana iwe nemurume wako kuti maybe we find pleasure in using maikoro or maybe when my husband is away on a trip ndikashandisa maikoro yangu it's a way of relieving myself instead of looking for someone else to satisfy me. I might prefer using maikoro as a way of pleasuring myself. So then you come to a question about how is it now demon iyo ingori way yekutozvidzivirira kuita upombwe. Okay, asi ndoda kubvunza tisatata mataura muchiti maikoro anditi ko kunyaya yebonyora iri what's your take on that one? Okay, kubonyora I think it's also it's okay tingati maikoro is technology yakungoshandiswa nevanhu yekubonyora hatiti munoona because if you are using your hand kubonyora at the same time uchikwanisa kuzotenga machine yekuzvibonyora isn't it the same concept as well? ndozvandiri kubvunza imimi kuti nyazonzisa kuti munoti bonyobonyo rimuya wetsvina here kana kuti muri kungoti aiwa zvakangofanana it's a way of pleasuring yourself kana maybe baba ava vasipora kudii but mubvunzo wangu wekutanga woti baba ava vacho handitika baba ava vacho vanozobvuma here muchiti baba ndakumbonotenga iye maikoro uyu kuti andisatisfy vanobva vataura kuti wati kudii kutenga maikoro inini handisi kugutsa here pano vanozvibvuma here makambochitenga here imi aiwa masekero enyama itaya masekero enyama uri kuitaya kakolaka maikoro munaye tionesei maikoro wenyu kana munaye tioneseiwo maikoro wenyu kana munaye tione maikoro tiri kudzidza pano kudzidzisana munongobudisa maikoro kudaiwo kuti tochinja kuvhidhio vanhu vaona chimaikoro chenyu kuti ichi ndo chenyu chamunodiwo chamunozvinakidza nacho ichi ipapo handizokometa hako sisimeri but inini nyaya yangu iri pakuti inini murume wangu inini angazvinzwisisa because ari kuda kunzi ari kuzovenyika saka kushandisa kwedu maikoro kana kubonyera anogona kuzvinzwisisa because anoziva kuti mukadzi wangu ane manidzi aanofanira kusatisfya ine handipo so inenge yaagreement between iwo nemurume wako kuti bebi chiri papa ndechekuti ine handipo saka zvidi asi naikola kana muchiti murume haapo munenge muchida kuti murume anenge achitoenda zvegore rese here asina kumbodzoka pamwe anoshanda kunze kwenyika pamwe indiri kuzimbabwe iye ari kumalawi maybe tinoonana after 3 months or 4 months how does he expect me to survive saka muchida kuti pa3 months dzidzi mune motoda saka motongoshandisa maikoro motongoshandisa but yaagreement yenyiwo nemurume wako kana asiri kunzwisisawo zvinenge zvaakutaurana kana asingadi then it's fine but iye anenge achitozvionawo kuti iye mukadzi wangu akasaitawo izvizi anewo zvaanoda muupenyu saka anokwanisa kutsvaga zvinhu alright saka kana akasanzwisisa matimimi akasanzwisisa it's fine anditi let's say haana kunzwisisa saka munenge moita option ipi option
unenge yamutoti anofanira kutomira shoko atori padhora angu every week aseti kushaya munhu. Okay. Hapana imwe way yekusvika. Utomika plan because inenge utodowo zvinhu zvangu. All right. No, I want to kunzwisisa ipapo. All right, thank you very much, caller. Okay. All right, get to our next caller, Tinzgwe. Caller, hello. Hello, caller. Okay, yadona. Okay, Tinzgwe. Hanzi, aiwa ini baba vekwangu tinototaurirana kuti pakudiwa ningirikiri, parikudiwa maikoro. Saka nokuti mimi nenge musiko, saka Esther nakapopo saka vakabvuma baba vekwangu totenga chimaikoro. Sasi kutaura kunenge kuwaita kola vanenge havo vanacho chimaikoro ende baba vekwavo vanenge vakabvumidzira kuti aiwa chimaikoro ngachiuye zvacho. Handiti maona. Saka regai timbonzwawo muti vanoti kudii. Kola hello. Hello, Sis Melly. Hi sisi ndeipi nini? Ndiri boy ndiri sese. Ndiri right. Sis Melly ka. Nyamukutaura kai. Kola mbotanga kutaura autoro chidaro. Otherwise vanhu vanosiya dzimba ukangoita go deeper uchidaro chinemonemo. Unongotaura as if like, you know, you want to spice up, you know, your sex life. Nemurume wako munotaurirana unotaura muti this is the way to spice up, you know, our sex life. We need a few toys, not kubira here. Usina kutaura zvamaikoro. Taura zvimwewo, you know, tumwe turewa tiya sekubatiwe tiya ndosaka unofanira kutanga kutaura. Because it's likely to be agreed ukataura zvisiri chikochikocho. But obviously wewe ndoshena unotenga paunoenda unotenga pakae obva wangotenga namaikoro wacho pamusoro. Okay. Ko imimi kola ngatimbobvunza imimi mukaona murume wenyu akazvivharira mubedroom handika achiita bonyobonyo munofila sei? Taurai chokwadi, let's have an honest answer. Munofila sei? Zvinobohwa. Ko saka zvinogozobohwa sei imimi muchigona notenga maikoro? Aiwa maikoro yachangobatanidzirwa because I mean it's something chaunongochingodawo handiti. Iwo handifunga kuti because kungotaura kuti wangotenga maikoro straight hazviite hazvitaurike. Okay. Asi zvinotaurika kuti baba vakuudzai kuti amai ndoda kumboita bonyobonyo. Aiwa vakangotanga nongoita bonyobonyo naye zvinoita here vangandiudze here izvozvo kuti varikuita bonyobonyo nambo. Kwai muri kuvaudza wani kuti ndoda kunotenga maikoro? Ngativeifeka. Aiwa handivauudze kuti ndinotenga maikoro changoibatanidzira netumwe tunhu twandichatenga, you know. Ko baba vakazoona maikoro ari mumba? Saka izvozvi makatoviga maikoro wenyu? Handina zvangu but maybe ndichatenga. Handiti hamusati matenga? Ko muno kana kumba zvakaringana kwemaikoro munomutengerei? Kwanzi izvo nakola vekutanga maikoro unogona kumutenga kana kumba zvisina kuringana, especially wakarogwa nevarungu nokuti vanozvinzwisisa handiti. Asi vechibhoyi vedu havazvinzwisisi. Vechibhoyi vene havabvo vavakazvinzwisisa handiti ka. Saka hazvisi nyaya yekungoti pachena uchibva uchirakidza pachena. Ukatenga matoya aya unenge watenga mamwaya ega. Iwewe unongochisudurudzawo because chinenge chiripo obviously uchatongochitenga kana uchichida. Pane kuti uchite. Ndezvipi zviri nani. But uchishandisa chimaikoro ichi hauzoiti. We are all humans. Let's be honest with each other. Vanhu mudzimba kamu mune time yamunosatisfyana and then there's a time yekuti hamusi kusvika chaipo ipapo. One mukundizwa here? Tirikunzwa. Ndikuita feedback. Ndikukunzwa. Saka mune time yamunosvitsana chaipo handiti. Mune time yekuti hamusi kusvitsana because of someone, maybe kuneta mabasa and all that. One way or the other, one way ndiye anenge anomboleka at some point handiti. Hakuna akumboita take every time. Hakuna zvinhu zvakadaro. You can't have take every
you know, for a while. So sakabarisa madays ekuthi mwakho kana chisenza too much and it anogona ngoya akanetha and all that. And then kana una micro zakho, you can just use micro wakho because the same as him, because varume kana even now without asithi bane mic ndoba kabata mic saka they just banongoita bonyo ekutara kuno kwatikuita nyaya idzo dzidze varume vari kungokotsinya nazvo handisi mukona muchireva izvozvi like now izvozvi so like izvozvi tichitaura kudai so vari kutoita izvozvi vamwe vakutoita so because vakatobata mic is available so havambomira nditka saka isusu manje kuside kwedu manje tisi kukwara nditi asi ndoda kubvunza zvangu kola ndoda kubvunza wangu imimi semunhu wechikadzi munoda kukwirwa everyday reni aiwa handidi kukwirwa everyday handimukona ndikupa nenyaya haungakwirwe everyday hazvisi ameno kune vanokwirwa everyday alright ngatimbotaura inezve ngatimbotaura imimi kola tinyatsowonesana inoda kangani pawiki everyday handidi maybe 3 times per week, you know. Monday, Wednesday, and Friday. Whichever day, so, but as long as maybe 3 times a day, can I just go maximum? Can I just go maximum? So, go maybe like 5 times a week and it. Saka ini ndiona iti kana imimi mati mimi muda kushakadiwa ka 3 per week anditika muchishakadiwa ka 3 ka week saka maikoro mninge mangojambira ka 1 day apa mupinda pane rimwe day moraka zvakadiwa anditi saka maikoro mninge muchizomudii maikoro nongombatanidzo pape badesa yazinge dziri kuita ka 3 times zacho ndopa unobatanidzo maikoro anditi ndimataura kuti ka 3 pa week eka saka that means akasirika 3 ka because maikoro akapinda kana iri Monday Wednesday ni Friday maikoro akapinda Tuesday akasirika 3 kaka 4 ka kaka 4 pamwe alright let's say my ka 3 ka to Monday yacha na unyaso dichgojwa nezi unokupinda ka Tuesday na maikoro kwa Monday yacha ina kuti because it's never like sometimes many ini ndokuzongotaura vakazoba nozviziva kuti haisi every time uri kusvitswa chaipo pauri kuda kusvika handiti ko imimi vacho vari macho munenge muchivasvitsa here paunoda kusvika okay alright varume toda kuita fei handiti toda kuva fei toda kuva fei handiti varume vari kuita bonyobonyo Sis Melly kana vasiri kusvitswa vari kuenda sei kunoita bonyobonyo saka ndizvozvo havataure saka kusvitswa vambogudza alright tikuda kuita fair because varume vanongozviita anytime zviri available isusu kwatiri kwatiri kukwara kanogona kukuti ndakaneta chichichanetka imi hamuitiwo here ndakaneta ngativei fenga ngativei pakati imi vakadzi hamusiri mhere vakuru vekuti ndakaneta uyo adonyepera adondikwanzisa hanzi damurume everyday ungakwiwe everyday but ndizvozvo aiwa pakesi yako iwe kola pakesi yako iwewe kola aiwa but pakesi yako iwe kola inotori everyday because kana wati Monday isewewe iwe kola watinoda rutatu anditika that means Monday tongoti Monday Wednesday ne Friday wozotora maikoro uyu womushandisa chipiri womushandisa china yano everyday kai yato everyday maikoro asikumboisa pressure on me arikuisa pressure siders kwani body yangu manje bhinzi acho kana yakurohwa everyday nemurume ka imagine weight yaya and everything ano masera akawanda but tombochinja masera kabati kana apa musoro everyday ka saka imimi kwamuri it's a case yekuti weight saka nokuti maikoro ana weight saka murume ane weight wakasaka nokuzoroda paTuesday pape paunongoyuza maikoro anongokupa pressure kusaidu and then imwe
pressure yekuti mamasozi ese ausingamboshandisa anenge auzoshanda Wednesday. Ha? Yeah. Amen. Ndikona sokuti makola ari kuita selfish echikadzi. Amen. Regaiti mbonzwa vamwe, regaiti mbonzwa vamwe vanouya tinzo kuti vanoti kudii. When I did Sis Melly, but I just could be selfish though. Sis Melly, me I don't go pay that could be selfish because I remember what was selfish. Selfish from the start because they can help themselves just easily like that. It's just we can't. Okay. Aiwa, pakana kakola regaiti nzwe varume vacho kuti vanoti kudii. Okay, right. So guys, tokumbira vanhu vechirume timutudze kuti are you comfortable nekuti moitigwa namaikoro ava varume tichiudzaiwo tirikuda munhu wechirume ufone utaurire kuti are you very much comfortable nekuti maikoro mosheya yenyu medhemu namaikoro mutizo yenyu maikoro anga gariswa pachikonapo pamamusi aripo habvi asi muri kusheya maikoro imi baba munonzwa sei? How do you feel sababa mumba medhemu achitoya chitokudzai kuti ndoda kumbonotenga maikoro wangu ndobva ndauya naye maikoro wangu muchitomuona kuti uyu anogarapo maikoro uyu baba imimi munonzwa sei muchinyatsa kuona maikoro uyu? Regai tinzwe. Right. Kola hello. Kola hello. Network ya kola. Kola hello. Hello. Hello mama. Mushe kanjani? Right. Ai nangu maikoro angambomuda Sis Melly nemanakira anoita munhu. Munanonaka. Aiwa munhu anonaka Sis Melly ndonge muchinzwanana. Sex is about brain dzenyu dzikawirirana munonakirwa kusvika hameno. Ko saka ningirikiri maikoro uyu hatsi brain dzenyu here? Maikoro handimude because maikoro haana ngoye kumbondinhafa. Asi mungazoti maikoro haangaiti kunge munhu musina kumbomuzama asi makambomuzama mukwana asingakuitiri? No, inini ndotomirira chidhara changu nyange chikaenda kure seiko kana kwegore nemamanzi ndotochimirira ndozoti musi wachasangana chete chinenge chakachaya tonakirana. Oh, saka imi muri kuti maikoro nikisi. Maikoro utori mweya wetsvina kana bonyora mweya wetsvina iyaiya. All right. Sei muri kuti mweya wetsvina? Munhu ingodzidza kuzviudza kuti udza mwoyo wako kuti chaunoda handina. Ungozvigarira. Ko kana uri wakafanana nakola vabva vanenge vachida rutatu pewiki baba avapo vozoti zvepakati apa voreplace namaikoro voita sei? Vasingagoni kuzviudza kuti aiwa ina hangu handina maikoro aripo anenge aripo voita sei zvazvo matimi mweya wetsvina? Sis Melly ndopamunozoona mumwe anozodzimara akuita abva kuna maikoro yafuti anenge akuita futi gumbo panze. Saka munhu ifeni murume wako asingakugutse kakakaka or else asingakugutse muchiita sex kana kuti ka3 pawiki kamumudire pachena kuti no ini ndoda sex the whole week or no matira unoita neni bonde handigutsikane dai uchiita so because vamwe varume kakaka zvandinonzwa mune mamagrupu vamwe varume vanongoti karamata atopedza sikadzi wakasina kupedza. Saka vaudza murume wako zvaunoda neposition chitiudza imi kola semunhu wechikadzi kuti varume vaziva vari mukamucomment section tinoda kudai toda kuitwa so kuti tisatenge maikoro. Tiudzeiwo zvamunofarira imi zvamunoita ngatiche tinzwe. Inini ndinoda romance one. Kamtiti romance munoreva romance yakaita sei? Kubatwa panonaka. Ndepapi apa panonaka? Isati pazika panonaka ndepapi? Panonzi panonaka pacho ndepapi baba? Pakasiyana panonaka Sis Melly because mumwe nemwane witness party yake mumwe zamu mumwe garo mumwe kisi. Saka munhurume ngadzive witness party yemukadzi wake. Kwete kungoya chingoti karamata mukaziva chete izvozvo kaka hamungofa makatsvaga maikoro because munonakirana munhu anonaka. Alright. Saka muri kurati baba vekwenyu vanenge vachingobata pamanotoziva kuti pamunonaka ndepapapa vonotobata ipapa mutonakirwa.
chiti paiwo secret kuti ndepapi panonaka mudze vamwe madzimai kuda vana baba muteerere vana baba pamwe vanogona kunobatawo mamai wavo vakawana pachinakawo ipapo udzaiwo mamwe madzimai kuti imi penyu panonaka ndapapi mumwe unogona kubatwa kana zamu kana nipo imi penyu imi kola penyu imi munonaka papi Simeli kungobatwa nipuso ndatopera basa ndogona kutoita imwe isati yatombopinda mazamu enyaya zvino anenge achadaka here makahwa nekuyamwiwa kudara atove mapatapata anenge achadaka here kwete mapatapata zvekumhanya zvimwe zvezviya achiripo asikola zvinotongoti kuda munhu wave nemapatapata kudaro wodii anenge achine feeling yei iyo mazamu acho Simeli munhu ngazive weakness pati yemukadzi wake ukaiwawe munhukadzi because some people kaka vanotosvika kuguma kubara asingazive chinonzi kutunda its because munhu haazive weakness pati yemunhu wake kana kubatwa zvinonakidza inini hangu aiprefere kutobatwa inini than kunigirikinwa saka mugona kungobatwa chete mukatonakirwa zvikatongofamba kutotenderera musoro saka imi muri raitenyu saka mati chimaikoro hamuchidi nokuti kana muchingobatwa henyu mutoita bho saka hamuna nidhi yamaikoro shuwa hamuna nidhi wesitika ndikazogarisa like asipo kana ndikapedza kana gore ndisingomutiba kudai ndinoita magetsi chaiwa akazongondiguma zvatopera ko ivo baba vekwenyava hamusati mambowane bata here vachiita bonyo handizive kwaari nawo maybe anoita hake but handisivi handisandamuoni ari kure nemeri kati munogara mutsira mudhuze ari kure saka munosanorarama nei kure kwanenge ari ngatimbotaura nai chokwadi ndinomumirira Sisimeli ndoreva iye imi henyu zvemunomira ka because imimi maikoro haakwanisi kuti ananzvezamu handiti kombaba kana uchida imba kana uchida munhu wako kamurume wako ingogara ziva kuti munhurume wese anomboti pote maiziva saka ini zvekuti ari kurarama sei as long iye akangozvichengetedza saka anongozvichengetedza sei zveimati muri munhu tigare tiziva kuti munhu wese anofanwa kuti pote Sisimeli hakuna munhurume angambopedza kana gore asinosangana kana nemunhukadzi saka muri kuti imimi toziva hedu kuti varume ndivanopota vachiitawo izvi zvitongomirira hedu hazvisi mamboti bonyera mweya wetsvina handiti mati mweya wetsvina saka chiri nani ndechipi kuti ati poti hake nekuti ati bonyobonyo zvisina munhu mukati chiri nani ndechipi apa bonyora ndononge mweya wetsvina handisati hangudamuona achirita Sisimeli saka paanenge achiinda papaya kuseri achitiza achimboenda kuseri kunobirira hausi mweya wetsvina here zviri normal kumunhurume izvo zvagara zviri normal kumunhurume wese ko zviri normal kuti aende kunotsvaka hake pekuti anoburitsira izvo zviri normal kumunhu wese Sisimeli hakuna murume asingadaro anenge achitonyepa kunyepa chaiko saka kutongogara ndichingoziva kuti aiwa nezvavari kutongoita vari kutongohura havo vodzoka vozouya havo varume vanohura Sisimeli mukadzi ungatombomirira uchitoti murume wangu achauya murume haatombomirira izvozvo anototi pote chete saka machuza henyu kuti zviri nani anohura hake pane kuti aita hake bonyo you are 1 in a million kola you are 1 in a million bonyo anotorishora achitoti mweya tsvina saka handizoziva kuti which is which kwaari alright asi mukamuona nyaya achiita hamugumbuki handiti inini ngaasatoita zvandinoona because tositana kure but what I know kungoti murume wese anohura but ngaasaita zvandoona just like that
Okay. Haiwa, tukunzwisisa kola. Thank you very much nekuya mchitiudza vana baba mazvinzwira mu comment section kwanzi munyatso. Kwai bata mchibata minyatso iyi. Handitika haikona kungozozvarisa munhu nokuti rinokurumidza kuita pata. Saka nokuti kana ukabata kwanzi unogona kubata paripo pane magetsi ese. Saka rikazita pata rizonyatsoita mushi. Handitimaona. Saka please vanhurume manzwa secret iyo. Zvakwa Antika, right. Vanhurume imbofonaiwo tinzwe nokuti show iyi two sided ka. Show iyi haisi one sided kuti vakadzi chete. Anditika, tozati vakadzi tinoda zvinhu. Asi tinoda kunzwawo input yenyu vanhurume kuti imi munoti kudii. Kuti imi munoti kudii vanhurume timbonzwawo. Kola vatoti havo ivo vanoprefer munhu pane bonyo. Hanzi ndinoprefer yangu munhu kuti aende kunodii, aende kunotsvaka kechi munhu pane bonyo nokuti bonyo mweya wetsvina asi kumunhu hausi mweya wetsvina anenge achingozvibatsirawo nokuti kwai zviri normal kuti murume ndo zvaanoita. Ndikola vadara handisirini handiti kola hello tiripo zvei makadii hanzvadzi all right. Murume akava addicted to masturbation. Anogona kutoti akadara nemukazi anosiya mukazi achienda kubathroom kunomasturbate. Okay. Same applies chimaikoro. Chimaikoro mofana kuziva kuti hachineti. Saka mukazi akava used kwachiri because like zviriko mazuva ano zvimwe zvinotori nemabhatiri. Munhu anogona kungochitungira anobatirwa neuro. Chichingoti chichingotamba mukati macho chichingoenda Damascus. Saka ukazoda kuzokombeya nemunhu kuti nemurume wako iwe unofunga kuti murume hasi kunzi but with time you get addicted kwachiri because chinokurovera around 2 hours murume wako ouya anoita 5 minutes. All right. Saka there is a risk yekuti munhu unogona kuuraya marriage yako nechitori unless muchiwirirana nemurume wako. Okay. Saka imi mikola regai timbobvunza takanangana nemi. Imi mikola mukapinda mumba madam akaya vachikudzai kuti baba mwana indafunga kuti ndimbonotenga maikoro ndiye naye muno mumba. Makazvimirira muri imimi. What do you think can be your response? Definitely it means kuti pane problem iye angofunga solution ari ega. Atadza nekutanga taura neni problem iripo. Asi munogona kuzvibvumira here kuti ndako unotenga maikoro? No. Tine mhaka yei munenge muchifila jealousy here kana munenge makufila competition? No, chine addiction. Yeah. And what it means, what the message you are sending across, you put your now, but in I'm failing you. Like what satisfaction from that thing. Saka imi muchireva kuti panenge achiti ini ndiri kunotenga maikoro anenge achigutsikana here? That thing, to be honest, you are looking back here, how it came about. Varungu was problem yoyo iri kuvarungu nyaya yesex. Varungu ndo vakatangazwa. Asika mirai kakola mirai even hembe dzamakapfeka dzakatangana nevarungu handiti makupfeka hembe handitika mavhudzi atinopfeka vanhukadzi chaiwo akatanga navarungu handitika taakupfekawo mavhudzi aya handiti asi the fact yekuti vanhu vatema iko zvino vakuenda kunotengawo vana maikoro ava vachiya nawo that means chakuitwa nemwe hachina basa chakaitwa nani handitika chivanhu akungozviita ndosaka ndati imimi pachezvenyu handiti mukadzi wenyu kana kuti let's say mumwe musi muri kutsvaka yenyu bhutsi yenyu pasi pemubhedha munowana maikoro aripo pasi pemubhedha munofunga kuti mungadii murimi? Ndozvandiri kutaura ndikati that one izvozvo zvinotokonzera hondo because munhu anenge kuti tazoita kuti mukadzi azobuda kunochitenga is because ndiri kuleka somewhere but she's getting the definite answer is kuti she's not getting enough but then the fact yokuti ende zvezvakutotaridza kuti mumba macho hamuna communication kana muri vanhu vanonatsodanaka muchicommunicata muchitaurirana ka then someone has to come out kuti tamari inini uri kundiita 5 minutes indoda 30 minutes you are giving me once a week indoda 7 times a week kana then if it means I'm failing to meet that ndopakuti tozotaurana kuti okay what can be the solution tozvikwanisa sei kana kuti maybe topedza zvegutyo here tonotsvaka
Okay. chingolomovu. Alright. Saka ndida kubvudza kola panyaya yekuti mukadzi wenyu mimi auya ati baba ndoda kuti titaurewo nemi inini mumba umu pasex apa hamusi kundigutsa muri kungondorova zvima 5 minutes moinda ini angu ndoda kurova 20 minutes makati ngakativei fair. Let's be rational kola hatisi kuda kunyepedzera kana kujutana kana kudii ende muri haiti hapana kudza kuti ndiani. Imi munofunga kuti mukadzi munobva mamuti alright rega ndimbo improve kana kuti munobva mati wazviwanepi handisi kuda kutombozvinzwa chihure kaicha muri kusora muchitaura nezvacho muchisara chihure zvabvepi munozvibvumire here kuti mukadzi ataura nemi kuti aiwa ine apa hapasi kundifadza apa. Inini, I think every man knows his name. When it comes to the bond, it's only that kuti zozo pane kuti pamwe mukazi wacho anenge azvipresident say to me kutaura problem yangu. Because ukauya neproblems zokuti unoda kuti titsvake solution, yes. Because normally the way you present nyaya yako to someone determines the reaction of that person. Because kana nyaya dzebonde varume vese ego yemurume iri panyaya dzebonde. Even murume anozwa kuti is very good in bed akanzi nemukadzi haugone kukwira iwewe, it destroys that man. Yeah, saka it depends nekuti mukadzi azvipresident that say, because every man knows weakness yake and strength yake when it comes to sex. Of course kuna varume vanozofunga kuti I've been challenged kana kuti mukadzi amanya kuti ndakunochitenga iki I've been challenged, but inini hangu I believe kuti mukadzi usati wamanya kunochitenga ichocho tanga wawirirana nomunhu waunogara naye kana kuti vari kugara naye akunotenga this thing. Because that thing it can destroy your marriage for life, because ego yemurume wese iri pachizatiri kuita to make love ndopa neego yemurume wese. Right. Ko what's your take panyaya yekubonyore? It depends. Some people they do it nenyaya yekushaya munhu haana munhu wekuita naye bonyo, and wokurara naye. I mean, some people they do it because they are not getting satisfaction from a partners avo. That's why zvakanguva kuti vakadzi vacho vamwe vanozona kuti she's not satisfied akunochitenga ichocho. Pamwe ndozongoti munhu akangotanga ari kuti like I was saying kuti bonyora rine addiction. Unova addicted zvokuti makamboriita here kola mukaita addiction? Aiwa, kumaziva sei kuti rine addiction? Ndiri murume kana akomana even ari kwete kuvarume chete, even kwakadzi. Inini I've worked in a guy before angari addicted kubonyora. Aitokuzwa kuti even kubasa aigona kupinda mubathroom. Otokuudzai kuti nchamboenda kunoita? Angari murungu, because varungu they are open. Varungu vanotaura. Anotaura on a Friday, anotaura when I get home. Yeah, I think before I go to the pub, ndakumbowanga twice, ndandaenda kudoro. Because angato addicted. Actually addicted. Total addiction. Like same applies na vanhu vamoti vari addicted kunyaope. Munhu anongwa uno addiction kumasturbation semunhu anongwa addicted kunyaope. Saka paikuudzai murungu wenyu uyu wamunoshanda naye achikuudza kuti ndakumbonodai, ima munambovhira makaita kana kamoyo kuti ndambozvitestawo? Murungu paikuudzai kuti ndida kumbono izvozvi before I go to the pub I need to do this 2 or 3 times. Ima munakanamboda kutoita chimwe choti muponongwawo kuti zvinonyanya kunaka zvakaita sei kuti munhu akungogara achida kuita zvinhu izvi? Inini ndakuda young boys when you get to kola zvine saizi here? Kola rine saizi here riya? Those are the things they experiment. Not while an adult. An adult would have been in a situation I don't know, because I've never been presented in a situation where we did the masturbation. But I know it's something you can get addicted. Just kungoverenga yenyu nikuona murungu uyu wamaishanda naye achiita addiction yake. People get addicted. But when you're addiction, like I'm saying, when I'm addicted to kunyaope, then when I'm addicted to masturbation, same. But it takes somebody akambozvita kuti anyazoziva kuti unopesera kuti addiction izvi. Saka zvino kana kuine addiction yazvo izvi. Saka rehab yacho iri kupiko?
aiwa tinenge tida kunyatsanzwisisa because ina handingakukudzi kuti hanzvadzi handingakukudzi kuti Michael ndakawagutwa hanonaka zvisingaiti ndisina kumbomuzama handine ndakambomuzama naikola aiwa kungobvunza wangu nekuti izvozvi ndikatanga kutaura kuti ende Michael haanoita zvisingaiti zvinoreva kuti ndini ndakambopfuura napo ndingakoti anonaka ndakamuonepi your husband knows where to touch. So what do you know? That's the thing. But bottom line is masturbation in addiction. Right. I hope vanhu vakateerera vari kunzwa. Saka kana masturbation ichita mati masturbation ine addiction chimaikoro chine addiction futi. I hope vanhu muri kuteerera. I hope muri kuzvinzwa. Dei pambouya munhu anoti ini ndakaita handitika bonyo ende kana chimaikoro ndakachishandisa timbonyatsonzwa panyaya addiction about is it true so that zvibatsire umwe munhu handitika ari mukati mazvo tinyatsobatsira because the idea of the life ndeyekuti pakupedzisira pave nekubatsirana handitika umwe munhu azive kuti zvandikuita izvi ndopesa ndadodi pamwe mumwe atorimo munhingirikiri muaddiction imomo but haasi kuzviona kuti yatove addiction saka tichida mumwe munhu wekuti atleast akataura kuti ini ndikadai anoona ndikasvika pakadai so handimaona so that vamwe vazive bvunzai kumba kwenyu kwamunogara inini ndichitobva bhasikoro ndimwe muchifamba netsoka ndikaende kumashops anotanga kusvika ndeuti anotanga kuneta ndiani awebhasikoro ndiye anotanga kusvika wetsoka anononoka semaplais kane chimaikoro isemeshini ka handichototadzwa uye zvino zvimwe zvototadzwa pamagezi meshini ka you cannot compare a you cannot compare a machine kane munhu ndizvozvo saka unless tapera mabattery kuti tapera battery you can go on and on like I said kuti unogona kutobatirwa nehobe maybe munhu akatozvifungira zvake iyo chingorira kachirimo because it's a machine hanzi chingorira chirimo kola bandisetsa vedwe ipaiwo if bebe uyu number please ipaiwo if bebe number hanzi ndikupei experience yangu inini tinzwe right vadona kola vanga vachinakidza fani kola tichida kunyatsokubvunza tichida kunyatsonzwisisa tinyatsokubvunza mubvunzo kuitira kuti zvinyatsokufamba ende imwe mubvunzo ende ndichitobvunza vana vane ndichitoiona macomments menyu imomo ndovane ndichitongobvunzira mubvunzo uyu handitika right hanzi nakola vataura handisi kuziva kuti chokwadi here kana kuti kunyepa asi pane point yandabata ini yavataura kuti hanzi ukajaira kuita zvinhu izvi hanzi zvine addiction unopedzisira ungoita zvinhu izvi mahwanyaya yemurungu kwai murungu wangongopinda mutoilet uko ongoti 2 minutes wapinda mutoilet onoita zvinhu zvake mutoilet handimanzwa so hanzi pane addiction vapabate toda kuti pabate panyaya yeaddiction pataurwa apa kola hello Sis Melly. kuri sei kola Kuri right maswera sei. Taswera sei. Munacho here chimaikoro emi? No, inini nyaya yangu ndaibatira pakati but ndoda kupokana namai vabva mukutaura before baba avava. All right. Amai vanga vachiti bonyora mweya wetsvina. Hakuna mweya wetsvina unonaka zvakadaro. Kolaka zvakaoma. Macha hakuna mweya wetsvina unodii? Hakuna mweya wetsvina unonaka zvakadaro. All right. Yes, because bonyora ritori nani, bonyora harina chirwere, bonyora harina charo, harueni AIDS. Unenge uri stress free. Then as for nyaya chimaikoro, as for chimaikoro I don't know. Handizvisiye ndosiya zvibonyora, inini ndinoita bonyora. Asikola vanodakidza nasi. Thank you for being honest. Saka munoita sei? Munoshandisa chii nokuti chimaikoro mati hapana? Ndinoshandisa chikunwe changu chepakati. Chepakati as in 1 2 chichi number 3. Kola vari unaseiko? Kuchofamba seti ati kudzidziswa panapa.
tatiri kudzidziswa tatapinda panyaya yechigumwe chechinamba 3 akola fona ibeki kona fona ibeki amuna network yenyaita sei kola fona ibeki tinyatsonzwisisa kola fona ibeki tinyatsonzwisisa kwai chigumwe chenamba 3 ndechichi handiti namba 3 ndechichi saka vakadzi itaiso namba 3 ichi kwai ndo chinoshanda ichi pakati ichi saka regai tinyatsonzwa kwanzi nakola hakuna mweya wechino wakadaro kwanzi hakuna mweya wechino unonaka zvakadaro kola varamba hanzi hakuna mweya wechino unonaka zvakadaro nakola handisi ndada ndikola vadaro zvikanzi ini tatotoudzwa kuti vanozvifambisa sei because site chifunga mamukudapa vanenge vadzoka ndavamwe havasi vaya right regai timbodzwa kola hello hello kola maswera sei Sis Melly? ndaswera uswera sei? Ndaswera ndandichida kungosharewo experience yangu not kuti ndakambochishandisa hangu but ndiri kunzwa matauriro ari kuita vanhu kuti I think it's a norm yatanayo musociety yekuti munhu akwanise kugara for a long time asina sex. Ini ndoda kutaura my true life experience. I know kuti kune vamwe vachanditi hakuna zvinhu zvakadaro hazviitike but this is my true experience. Inini ndakaroorwa but handigari nemurume wangu ndinogara kure nenyaya yekuti ndiri kuchikoro so murume wangu ndinomuona ka1 pagore ndo pandokwanisa kumuona but pandinoendawo kumba ndinospenda 3 to 4 months ndiriko ndiinaye so usually 10 months ndinenge ndisipo 9 to 10 months ndisipo ndozongoendawo gore rakunopera then tobva taonana so inini experience yangu iri pekuti kubva ndichiri musikana takangokura tichiudzwa kunzi varume havagoni kugara vasina sex hakuna murume anoita kana mwedzi asina sex but inini hangu I know kuti munhu anonzi haarambirwe it's true munhu hatisi kuti munhu akwanise kuita zvakaipa but inini from my experience I think chinotibatsira munhu not kuti akusena achimuka foni yenyu yakuita noise kola foni yenyu iri kuita noise foni yenyu yanga kuita noise. Oh, okay. So it's like every time we are always on the phone. It's not kuti hatitozvifungi zve-sex but chinonyanya kutibatsira tikafunga nastereki we are always on the phone. We talk. Saka inini nyaya pandakambonzwa nyaya dzebonyora idzidzi inini handisati ndakambozvi experience so nekungonzwa vanhu vachitaura I got curious and I asked my husband kuti iwe how do you survive ndisipo nenyaya dzatinongonzwa kuti ino muri vanhu vechirume hamugoni kugara just be honest with me it's not kuti ndichakupopotera kana ndikaziva kuti ndo zvaunoita I just want to know and understand iye akabuda pachena akati inini handisati ndakambozviita because ndakanzwa kuti zvine addiction and zvinenge zvemweya yetsvina saka handinombobvira ndakanyanya kuda kuzvitry so at first ndakambofunga kuti maybe azeza kundiudza chokwadi so ndakazomubvunza futi some other time kuti iwe chimbonyatsondiudza chokwadi and he kept telling me the same thing kuti manzwiro andakaita the reason why ndisingazviita is because ndotya kuti ndikazvitanga pamwe ndozogona kuzotadza kuzviregera zvanyanya kundinakidza ndozoita addiction iri serious that's why ndichitrya kudi kuzvicontain so all this while pandinogara nemurume wangu handidi kunyeba Sis Melly handina musi even wandakafona manheru foni ikasadairwa kana kuti musi watinoita date tisina kutaura kana kuti pandakamboenda kumba ndikaona anything fishy kana anything suspicious handidi kunyeba nemurume wangu patakaroorana hapana aiziva zvesex tanga takatongosanganawo madofu but with time takadzidzisana kupedzisirawo zvanga zvatoimprovewo zvaakutoita zvaakutodii so I think zvimwe zvinhu zvinosiyana nevanhu kutiwo munhu because vanhu hatifanani ende mahormones edu hafanani mwane masex hormones akanyanya stereki akakwirisa zvekuti haatokwanisi kumacontain so we cannot judge those people but inini ndichitora from my experience ndinoita time ndisina murume but
handisati ndamboita craving inondisvitsa pakati extend yekuti ndotonotsvaga chimaikoro anhu handisati ndasvika pakadaro. Ende baba wasati vasvikawo paextend yekuti vatindoita bonyo vanongozvigarira havo vachimirira havo mudzimai wavo paachauya. Saka indakazongozviudza kuti whether kana achiita bonyo maybe hadi kundibudira pachena maybe anofila kuti kwaari zvinonyadzisa handingamurambiri munhu but kana achiita handizvizivi ende handisati ndakambozviona achizviita saka ndinongotiwo but makoresa aya ndagara kure naye ayo handidi kunyeba kuti ndakamboita problem nemurume nenyaya yechihure kana yemagirlfriends handidi kunyeba. Kana achiitawo pamwe anoita ameno handizvizivi, Mwari ndo vanoziva, but not zvandakaona inini kana zvandakasuspekta kana zvandinoziva. Iye anongoti inini kana ndakakwanisa kusvika 29 years ndiri jaya ndisina kumborara nemusikana, chinonditasa kuita 10 months ndisina kurara nemukadzi Okay. That is always his excuse. Saka handisi kuti pamwe maybe anogona kunge achinyepa pamwe ari kubiridzira, but not kuti zvandakamboona inini kana zvandakasuspekta asisitira handidi kunyeba. Ndingataura kwandisina kuswera. So ndinozongoti inini Mwari ndimi munoziva. Kana ari kutaurawo chokwadi then ndotenda Mwari kuti at least in as much as ari munhu wechirume ari kugona kuzvichengeta, at least handisi kuzoita maproblems. Makakomborerwa kola muwedzere minamato makakomborerwa singaiti. The other thing chandanga ndichida kutaura ndechekuti for vanhu vechikadzi ndakamboitawo futi kaproblem ikako. Dzimwe nguva variko varume vekuti zvishuwa ukatovaudza kuti kana kuti zvakati hazvisi kundiita. Kaproblem kapi zvikola kapi futi kaproblem? Inini papa ndakamboita kaproblem. I think chimwe chinoita kuti varume vatadze kugashira sometimes variko vekuti vari arrogant hatirambi, but dzimwe nguva chinoita kuti vatadze kugashira. Dzimwe nguva kana tichivaudza kuti kana kuti handisi kuguta kana kuti zvakati hazvisi kundiitira, I think inyaya yepatinoadressa maissues edu. Inini ndaimbozviita, for example mazuva ekutanga ndandisati ndazivawo zvakawanda iyo tatakangosanganawo madofa. Muri kuti maizviita kuita sei kola maidii? Ndo zvandada kutsanangura kuti zvekuti mafirst days tichatanga kugara tese kuziva mazuva ekutanga kana uchangobviswa umhandara zvinenge zvisati zvakunyatsonaka. Saka takazoti tatigarei takunzwawo nevamwe kuti 6 inonaka. Ini zvaindinetsa kuti kuonei ndisiri kunakirwawo, paini iyaya yakapera but handisi kunyatsonakirwa. Musi wandinenge ndaitoita kakunakirwa ndinonakirwa but handizosviki pakutunda. Saka una kuchingonzwa nevamwe kuti kumana kutunda kunonaka. Ini zvaindinetsa kuti kutunda kwacho kuita sei. Saka necuriosity ndanda kuitawo system yekuti pai patopedza kurara tese pai ini ndobva ndatotaura kuti inini handina zvandanyatsonzwa ini mongobva atodi asaikurumidza here? Aikurumidza kupedza? Aikurumidza kupedza, anga asinganyatsi kulasta. Plus romance yanga isina kunyatsobatana. Takambosangana madofo ndandisinganyanyi mublema zvangu. So saka itaibva ndakoti achipedza paindobva ndataura. Saka ndakazoitawo vamwe mbuya mukadzi uya hanzvadzi yamai vangu ndakazombotaura navo ndikati mbuya ndikuita problem yakati. Ivo ndo vakazonditi no, munhu wese wechirume pride yake iri pakugona kutundisa mukadzi wake. Saka iwo ukati achingopedza ubva watomuudza, he feels offended kuti saka handina zvandaita. Saka iwewe kana uchida kutaura nemumaoko usabva wamuti achingopedza ubva wamuudza, munogona kutorara wotaimira mudhi yake mangwana kana kuti after 2 days pane musi waanenge akafarisa waanenge achinzwa kuda kutaura nyaya idzodzo, iwewe ndo paunouya nenyaya yako. So I tried that. Ndanda kutaimira madays anenge akafarisa ayaya paanenge achitaura nezvazvo kuti sanenge pai marimwe zuro pai pandakazokudai so ini ndobva ndazoiwo nenyaya yangu kuti pai zviya zvainaka, asi unoziya zvamakazondiitawo pai hazvezvi handinyatsi kuinzwa kana zvakadai, asi mukandiisa neengwe kana kuti ukandibata pakati ndo panonyatsoita. Saka imi mirai kola mirai mainini. Saka imi pamakanga momuudza kuti ukandisa neenguli yakadai mama zviwaneipi imi mamuri innocent? Right.
uchitamba nemurume paipai anogona kubata pano paunonzwa kuti apa mafeelings awedzera but haagaripo obva atokasika kuti amai papa akutoita zvinhu ndo zvaiitika kana kuti pamwe pacho kana tiri pakati pesex paipai anogona kurova neengo yaunongoshinyatsonzwa kuti iyi ndinenge ndakunyatsonzwa kunakiro komaidi kuti naikola komaidi kuti pamunenge makunza ndakunyatsorova engo iyo muti ramba wakadzvanya ipapo ramba uripo kusabva ipapo ramba uri ipapo maidi kudaro ndanisati ndakunyatsozivawo zvazvichiri zvakasanganawo futi nekunyara ndanisati ndakunyatsoziva kuti ndo zvinoitwa saka nekuzodzidzawo nekufamba kwenguva ndaimboitawo sex yekuti ndiri chimumumu ndinongoitwa ndakanyarara but with time nekuzotaurawo nevamwe nekudzidzawo nekujoina magrupu iwayaya unodzidza zvakawanda so increase kwakaita communication yedu between the two of us ndokuimprovewo kwakaita situation ende nanhasi handina problem iyakutozivawo kuti mukadzi wangu ndikamubata pakati panomuitira mukadzi wangu ukaona amuita chakati akareacta this way ari kutaura ari kuedza kutaura kuti zviri kuita izvi zvindagona kutaura kuti aiwa ipapo pari kuita ipapo because ndajaira but mafirst days iwayaya it was a little bit of a challenge so I want to say kune vamwe vakadzi vari kunzewo kuti musabva maita ngatisaite mentality tese yekuti varume vese vanohura unogona kutoita problem nemurume mumba izvo zvekuti murume anohura because marriage is all about trust handisi kuti rambirai varume venyu kuti havahure but marriage it's all about trust ini ndikatadza kutrusta murume wangu izvezvi ndiri kure ndikamufonera akasapika foni kana pasina trust ndototanga kutoita stress anani asina kupika foni usiku huno pamwe painozodairwa foni iyai handichatobhilievhi mastori aari kutaura yanda kutoti ndiri kuvhara ndiri kuita bp nezvinhu zvisina basa marriage is all about trust so learn to trust each other iwe kana uchizoti hauna musi wakamubatira message mufoni hauna musi wakamubata negirlfriend why do you continue ngomususpecta kuti ane girlfriend imagine murume wako achingokususpecta kuti kwese kwauri uno boyfriend ifeeling inobhowa yekuti saka munhu wangu handitrust anongofunga kuti ndinohura feeling yatinotoiwa vanhu vechikadzi vanhu vechirume ndo yavanotoitawo saka I think zvimwe zvacho zvinosiyana nevanhu varume vazhinji vanohura but I don't believe kuti ndevese vanodaro asi even vacho vasingadaro of course akada kuhura anohura because munhu hatisi kuti haaiti but handifungi kuti varume vese vane sex drive yakadaro I don't believe that. Okay, pane pamataura kola batsiraiwo vamwe pamwe pamataura pamwe mukati imimi papane dambudziko rokuti anga asingalasti aingoti jobo kunge domati tiri kujobogwa nehuku ongosiya saka batsiraiwo makazopapedza sei apa kuti paite nguva refu damba refu nguva dzakati rebei ari pamusoro makazopapedza sei batsiraiwo vamwe varume vakadaro panapa all right chakazoita kuti mumwe wangu azokwanisawo kuita damba refu zvandokuudza izvo zvekudhiskasa nevarume sometimes zvinobatsira kuvanhu vechirume it's very important kuita control zvakafanana nekuti paipa mune muchiita sex handiti uko unoti wakunyanya kunakirwa stereki zviri nani utoredusa speed kana kutombozvomora motombokisana henyu motombobatana motombopinda paromance uko unoti zvaakunyanya kupika indiyeti mukadzi haasati akuta zviri nani utombozvomora hako motombotamba ine murume wangu ndo matangira atakaita because yaiti inini haisi mhosva yangu kuti ndiri kukasika kupedza unenge uchinyanyondinakira saka handizogoni kuzvicontrol ende kolaka saka zvinoroti kola inimi makaoma makaipa muno saka munonaka kola mutonzi kwai murunaki ende kola ende zvakaoma Sis Melly, for him ainyanyawo kunakirwa because yange iriwo first time yake yekuexperience mukadzi so of course semunhu akasingaziviwo zvakawanda zviripo izvozvo zvaitongotiwo ndo zviri kutonaka izvozvo ndo zvinoita pamwe maybe dai akari munhu akamborarawo nevakadzi vakawanda maybe ndaigonawo zvibvuma but murume wangu handinoyeba Sis Melly ndakambona ari jaya akatodambuka tsinga pandiri saka ndakazongofira kuti pamwe isinyeye kuti ndinonaka stereki ine kuti haana kumboirarawo nevasikana vakawanda maybe that kana kuti maybe ndiyo yekuti munonakisa kola you never know apa nokuti waindadaro
waenda darokola 1 unogara kure munogara kure amumbobatikana 1 day bonyobonya harovi unongoti ndinomirira nedhemu kuti ndikosenda kumba saka muone kuti muri shuga mutapi mai mwana ende chimwe chinhu Sis Melly chinotozoita kuti ndione kuti maybe musikanzwa muchoma handi munoziva zvinoita maspems embuno yechirume kana akagarisa asina kusangana nemukadzi anenge akakora zvisingaiti anenge akakora kuita chisadza mafirst days andinoenda kumba ata maspems akakora saka mafirst days andakatanga kuzviziva iye ndaingotaura mapanisi ndichiti ukambohura chete amene akundozviziva kuti wahura iye aishamisika kuti ndozviona sei kuti haana saka ndakazomuudza kuti maspems ako anorepota sometimes ndo zvimwe zvinobatisa munhu especially for us tinogara kure stereki maspems anokora zvekukora zviya ende anotoita time akadaro ende murume anga asingakwati usipo unotoona nemaitiro acho paunoenda kumba ini Sis Melly pandinoenda kumba inini ndotozoti first week zvakatooma zvinenge zvisina kumira mushe unotoona nenzara inenge ine munhu zvino hamushuki here kona mafirst days ndinotomborwadziwa ende zvinhu zvandakatoexperiencewo nekuuya kuno I didn't know kuti mune mukadzi akaita time sterek asingaiti 6 pamwe ndindega ndinozviita kuzasi kwangu kunodzoreka zvisingaiti zvekuti pandinozonosangana naye ndinotomborwadziwa kunge ndiri kutotanga kuda kubviswa umhandara zvinotomborwadza 2 days 3 days peini yaya yozoita ichienda but ndinotomborwadziwa ndotomboita kakuzvimba kunodzoka zvisingaiti saka ikakudzoka ikakowo futi iyewo futi kanenge kachimunakira stereki because unonge wakuita kunge mhandara chaiyo chaiyo saka zvinenge zvakatooma hanikura imi fana kufarira mureve kuti muri shavi mai mwana baba vakangiziva kuti ndoda kuna medhe vanoita waya let's hope kuti varipo pano vari kuteerera vari kuzvinzwira hama dzake dzimwe dzacho dzaitombofunga kuti maybe ndakamudyisa arimo imomo muSouth Africa anogara muSouth Africa achitoudza vanhu kuti aitoudza hama dzake kuti mukadzi wangu ishuga mutapi akasingazotaura hake izvozvozvo but aingoti ndine mukadzi wangu akanaka have a beautiful wife handinyanyi kuchiva vamwe vakadzi plus ndinoona kunge ndozvicreatera maproblems ari unnecessary ende murume wangu chimwe chinhu chandakaona paari kana hama dzake dzinoseka murume wangu anotya edzi Sis Melly hansana bona murume anotya chirwere sei kana mai vacho vanotombomwanzira vachidaro kune vamwe pfungwa ndakamutyisa because kune vaitombotira kumutsvakira magirlfriends ikoko kuti iwe mukadzi anoita gorasipo tokupa uyo kumbovarairwa naye but handizivi kuti pamwe maybe kugadzirwa here ka handizivi nani anongogadzirwa nani munhu akatongozvibata wake ndakabvofunga kuti pamwe maybe kugadzirwa unonge uchinzwa kanyaya dzevamwe kunze uko even pandakaya kunoona asina kugadzikana ndichinzi imai mwana muri kutoenda zvenyu kuchikoro kure kwese ikokoko murume munozoti haaiti kana 1 week asina kurara nemukadzi ndaitomboita stress but ndakazomboti mwari ndii munochengeta munhu iye zvaandipromisa yega kuti achazvichengeta ari kunzwisisa situation is okay with it imi mwari chimubatsirai because chimwe chinhu chisingazivi vakadzi kunzoko Sis Melly ndechekuti hakuna bonde raungaita ringachengeta murume kana zvaungaita kana kubika kwaungaita kunochengeta murume the only thing that keeps a man is a man who wants to be kept murume akatongofunga kuti adaita musikanzwa anoita even vamwe vari kugara nevarume vacho 24/7 vavari kungohurirwa saka ini ndakangoti mwari muri kuziva situation yangu ini michiramba imuchibata mwoyo wake mumusvibisewo mwoyo akaona vamwe vakadzi nekuti handidi kuzoya futi ndopiwa chirwere at the end of the day saka imimi mwari muchengetei iwoyo mwoyo waatori nawo iwoyo wekuti I want to be faithful kumukadzi wangu chitoramba imakatoisa mweya wenyu ipapo zvirambe zvakadaro zvisazochinje that is my prayer every day izvezvizvi it's been 3 years ndakutonograduata next year I'm finishing school handina kana problem handina aiwa makawandiwa nyasasikana usiku tinotaura usiku hwese murume wangu andorana 1 AM unoku time dzinenge dzafamba ari mazuva ano usiku nendokutandorora kwaedzi tinotaura nyaya wetoko sevanhu vari kure tofunga matemptations ayada kuuya we call each other we talk
asina ikola indakaona ngu profile picture yenyu andikuona pamuri chiri munhu asina nyanya kukura straight chiri wechidiki ko zvamunenge muchitaura pafoni apa kana zvichinge zvabata hamuitiwo here dzadzi dzinotaugwa namo kuti phone sex dzapamafoni alright atizoti chichechi chakanyanya kumupinda here andisi taibe murume wandina Sis Melly zvakatoma munhu anonakidza but even zvesocial media chezvo murume wangu haadi zvekuswera achiposta achitedzera nesocial media haadi zvefone sex izvi haatodi even zvinoita vamwe zvekusenderana manutsu zvezvi takaroorana but nemurume wangu asi mimi ndinge mchizvida henyu handinombobvira ndakaita interest nazvo ndingori nenekafeeling ndinoita kapfungwa kameke kekuti of course zvinonakidza handisi kuti hazvinakidzi zvekusenderana manutsu but chinozondidzora ndechekuti kofoni yake ikapinda maoko memumwe munhu manudziwayo ndo mamwe manudzi atinozoona pasocial media pamwe foni yakarasika kana kuti yakapinda mafoni ehama hauzi kuti hama inokufungirei yakanolikisa mapicture ayaya you don't know saka ndo zvimwe zvinozo it's not kuti handizvidi kana kuti iyewo haatozvidiwo zvekumboona mukadzi wake but ndewechechi tine malimits and zvinotongofaya zvakadaro relationship yedu inotofaya yakadaro handina kana problems Sis Melly ramai ndofunga madzidzawo pano something kuti murume anonamatirwa achiudzwa kuti rambai mwoyo wake uri paMwari itai kuti mwoyo wake urambe uri panzvimbo imwe chete plus 2 mukona zvouya muyauya bata foni mutaura nepamafoni muavoide zvinhu zvakawanda wanda kwanzi that way zvinokusiya communication very important ndo yatisvitsa patiri nhasi yakakosha communication inini even kana ndiri kuchikoro even in between my lectures ndikaita 5 minutes break chero between my lectures ndinotomufonera zviri sei ndangoti ndaita ka 5 minutes break ndangoti ndinzwa uri sei iye same nekubasa kwake kana akuenda kumba bhebhe ndapedza basa ndakuenda kumba ndomutandadza kusvika kumba ndakubika sadza ndomutandadza achibika sadza rake chikata foni ndakumbogesi ndokufonera after 15 minutes and life goes on like that hamuzonyanyi kuita pfungwa yezvimwe zvese izvi because you are always communicating aiwa tazvinzwisisa tadzidza kola regai tinzwe vamwe vana namaikoro vavo kuti zvinofambawo sei kuda tingadzidzawo zvimwe zvinyuwani futi maita basa nekuva honest kwenyu kola mwararamba kuitirai zvakanaka mumarriage yenyu. Thank you Sis Melly. Alright, sharp right ndikola kwanzi nakola isusu takanga tisingazivi taichidzidzira tatangosangana tiri mavhijini oga maviri tikadodamburana idzo tsinga idzi handiti saka maivaone dambudziko rokuti murume waitawo wejongwe handitika asi vakazotanga kudzonzi kana mabata point varume mubate uko kwai mukaisa munoburitsa momboisa moburitsa kuti kuti mulasting nguva yakareba saka izvi zvokuti munoda kuita ma 2 minutes vakadzi vachichema maudzwa solution maudzwa kuti unoisa woburitsa handitika woisa woburitsa handimaona zvichingodaro. Kola hello ni muri right here kola ndiri right unacho here chako iwe chimaikoro inini ndina chimaikoro ndoshandisa mvura okay let's hear about it. How? Yamushawa. Okay. Nyatso kuti tsena ngura tinyaso nzwisisa. Kola mbadona ndofunga network yawo alright. Kwanzi nakola kune recipe yemvura iriko. Ina handina chimaikoro asi ndine mvura. Saka imuda kunza kuti name guys ndidambobvunza mubvunzo. Vanhu 737 vari pana. Mese imi hamuna zvimaikoro imi. Amuna zvimaikoro mose imi. Amuna zvimaikoro mose 730 vanhu vari panapa. Hamuna ne maikoro mose hamuna chimaikoro. Ko zvatinoona wani kuma groups ukona chikuti chimaikoro changu chikazodai umachitoburitsa 4 vana maikoro. 4 kana 5 vana maikoro. Vakasiyana masaizi, vakasiyana thickness, vakasiyana kosaka pamuchichiri nhasi chichiri kuitika. Kuti yazonzwisisa. Alright. Hello. Hello Kola. Kola hello. Kola hello. Kola va. Tataka fitira kunza juice kuna kola vadona. Hamana chaitika let's hope kuti aisi network yangu.
tatakamirira kunzwa juice. Right. Bonyora. Vana baba, kana muchiti izvo zvarabonyera izvi hazvina basa, ko sei muchinoitira mutoilet? Sei muchinoitira mutoilet? Sei musingangoiti pamberi pamedhe wachiona? Kola hello. Hello kola. Kola hello. Hello Sis Melly. Hello kola. Ndepi? Hapana. Yakutsika timfono timbo contribute. Munacho here chimaikoro? Ndinacho ini chimaikoro. All right. Okay. Saka ini chimaikoro cheni makachitenga zvadii? Ini murume wangu anoshanda kure. And most of the time I end like maybe kana mwedzi kana 2 months depending nebasa rake raanoita. Saka takangotaurirana. Anyway, takangotanga like zvakangoya as a conversation. Saka kana ndisi kunoita sei ndikati nditomboziini ndobva tangotongowirirana kuti okay unoda here kumbozama ichitone kuti zvinoita sei. Iye ndiye akatodaro. Okay, all right. Tikawirirana tikaenda tese tikanotenga tese. Saka pakutenga apa kola, pakutenga apa ndiani akasarudza? Ndini ndakasarudza. Makasarudza yakaita sei? Changu chandakatenga chisi chenyu chachadati chiona masikati aiwa. Izvozvo chivibrator chinoita kupinza mukati. But muchichitenga kanzi chinenge chakasiyana-siyana chimasaizi neukobvu nechi. Ndosanda kutati asarudza ndiani? Mukati ndini ndikati makasarudza chakaita sei? Chitete here? Kana chirefu here? Kana chakaita sei? Aiwa ndakasarudza chimedium size. Chimedium size. Chiri chidhafu. Chiri chidhafu mbijana kwete kwete chidhafu but chiri just medium because zvinouya nemasizes anyway. Okay. Saka chakaita kuti musarudze chamuna chicho chii chakaita kuti musarudze chine size iyoyo nekukobvuka iko chii? Ndakangona senge size yachange isiri hombe inozotadza kunyatsopinda mukati. Saka maida size inoyanza kugutsai inoenderana neburi renyu. All right. Okay. All right. Saka anyway, saka ndizvozvo saka takabva tangowirirana tikati handi tinotenga tikanotenga uri kuda kala rudzi ndikati since chinenge chiri changu ndikuda pink ndikatora pink yangu tikauya kumba tikaverenga ma-instructions mabhatiri edu aripo zvese zvakanaka tikati ngatimbozamai tikazama tese tikaona zvizodini. Asikola kwandikatizamai tose saka muchizama mose handi matine chekubayirira aikubayirira indiani ndiye murume aibayirira. Ini ndozvibayirira ndega iyewo dzimweni dzenguva anobayirirawo. You can actually just use it. Pamakatanga imimi pamakachitanga first day muchitanga first day kuti murume achitenga timbochizamai ndiani akachibayirira? Ndivo. Woma makatovhura makumbo baba wakabayirira. Saka pavaiona chichitamba-tamba chiri mukati umu ivo baba vaidi. Hapana aitotasa kuti uone kuti uye mbona zviri mudzimbabwe. Saka vakangotarisa vachiyeva saka imaidi maitamba-tamba here maita seiko muso kutanga kwako. Hapana zvandaiita Sis Melly. But munozati zvinoitika ndechekuti those things they are meant kuti tinyatsoataka where it's supposed to be. Saka changu chandinacho inini ndete it's meant to kugara chichikustimulate just under panofanira kunge pari pachisport pacho, right?
So as you go, chiramba chivibrate, chivibrate. Newo unotozwa nyama dzako dzichitodiniwo dzichitodairira. Chero naiwo baba unotoona kuti you know, Michael wavo chaiye anenge akutodini. Ndosaka ndichibvunza kakola kuti pamakanga makabairigwa ndisaka ndabvunza mubvunzo iwoyo pamakanga makabairigwa ndimi chenyu masvika kumbana chichimaikoro mavhuriso makuru abhurugwa renyu makanda uko mavhunzivhurai makumbo mavhuriso makumbo yenyu andichika mabautora chimaikoro chiya vapfekera nditi chakutamba chiri mukati andichika baba vachiti vanhu mukati imi vakangotarisa vachiona zvaitika ndikati imi maita sei maitambirira here kana kuti mamakangoti dzii nokuti chinenge chirovarova hameno kuda chichirovarova makona chichibaiba mukati hameno andichika saka obviously nereaction yamunoita imi manditi saka baba vekwenyu vaidii pamanga moita reaction paya ndo saka ndandotobvunza mubvunzo iwoyo saka you know naiwo zvanga zvabvetanga kutovabata wavo maikoro anga akutosimukawo apa aposiko takangoti alright fine ndabva kumbati it was like nguva yedu yekuti tanga takutongotanga kuita you know zvedu zvatanchida kuita saka tese tanga titori uku maikoro achiita basa rake ivo vachibata zamu vachiuya vachikisa vachibata pavaikwanisawo kubata zvichingodaro vachibva vadini vachibva vadairirawo tikakutora chimaikoro chedu chikatichota pasaidi baba vakaita basa so it can be used as something to spice up as well hazvingoti kuti mukadzi unoda kuchishandisa wega nekuti baba havasi but you can actually just use it together handidi machishandisa mese kungospice up paya baba pavanenge vachingozorora paya mai muchida kudini unoziva vanhu vakadzi unoda kukurekiwa pambijana saka mai vaya pamunenge makamirira paya muchingozororera zvenyu muchidii muchikisana chimaikoro chinenge chichingovhibhreta mbijana andidi kana waaredi ungoti kune munhu wako aiwa inofunga zvinenge zvadini zvinenge zvaita chiuyai iwewo yavopedzi baba venyu ndevechirungu imi kutotale totenga voya vonotenga moya nacho voti aiwa ini vangu muzimba chaiye kwete wechirungu muzimba chaiye ngoti hedu tiri vechidiki chedu baba but muzimba chaiye saka mwarume wenyu namba wani mubatisise kuona murume mutobonemesa mukatomuzacheno comment section kuti tuonei babaka musabvuma nokuti ndinovatowasiva madhairisi ari pano mashirugu ari pano nokuti zvingatonetsa murume wenje kutoti kutobatsirana nechika saka hana kana problem hana kana jerasi namaikoro kana nikisi kana jenasi naye iye paanenge ari kubasa pake ini ndozoti you know ndozoti anenge achitoita masturbation ende handina kana basa nazvo akatokuudzai kuti ndizvo zvandotoita anototaura kuti ndozvandikuita ende musi wacho kana achida kutoita musiwo anotondifonera otondudza kuti ndishahana zvina kutokubvira zvakanaka alright handiti hazvisi kuita tengi rangu rasara saka ini ndomuita ndomudii hatipo ende haasi kuno hapana chandingakwanisa kuita tengi rangu rasara hazvisi kutokuita anyway unoda kuti ndiite sei unoda kuti ndikubetsere nei handiti no hapana ndozvimwe zenguva anongwanisa kuti okay fine chimonduza you know tongotaura nyaya you know go into it unoda kuitwa sei unoda kuti ndikuite sei kana ndauya kumba unoda ndikubate papi toita sei you know handivhuri kuona maprofile picture yangu ndine mwana mudiki you know saka maona itotora mwana tomboendesa kwamama here itotora mwana toita sei handizi toita sei pandichakubatira hazvisi kuita izvozvo nazvo ini zviri kutondimutsawo iyewo naye zviri kutodiniwo zviri kutomumutsawo ongoti hasha rega ndingoti tengi rangu rasara aorit ndokubata leita paanozondifonerawo baba I feel relieved saka indotoziva kuti munhu adini apedza right saka imikola ndimunokwanisa kubvisa chokwadi panapa imimi handiti saka kwanzi izvo zvine addiction nemakolas anga ari pano hanzi zvokuita mabonyebonye zvine addiction handika tell us how far true it is imimi kana baba vachinge vaya kumba vachiri kunzwa muchinaka here kana kuti vakungojera kuita zvavanoita kana vari kuout zviya kwai nokuti munhu unopesera usikasanzi kunaka kwomukadzi wako ina handifungi kuti chokwadi maybe zvinongodependa nemunhu but inini
ini murume wangu ka andimboona ati addiction varume ngavafone british varume vari kutofona panapa tiri kutongoda munhu wese enderai mberi kona ini murume wangu anongosvika its like anototi tomirira kuti mwana achingoti chazi kutobata hope dzichitongoti dzabata kudai neni ende ini ndendakatogadzira nekuti ndichitoziva kuti ndongoma yacho kubva pakanobva usually anovanzogara maybe kana 3 weeks ari kumba ndinotoziva kuti wiki iroro rese pano patinongowanira mukana chete itongori huya pano anditi musi watinofunga kuti nhasi toda kuita inonzi damba refu sisimeri tonyatsokugeza tanyatsokugeza kutora tauro redu kuti pamubhedha handiti wotora chimaikoro chedu tochiisa apa totora masaji saka maikoro wenyu imimi wenyu maikoro saka imimi wenyu maikoro ndeutoshandisa wedha baba varipo baba avapo maikoro anotongoshanda maikoro anotongoshanda ndati nini maikoro uyu haasingoti specifically kana baba vasipo kana kuti baba havasi kuguta maikoro anokwanisa kushandisika as a stimulator anokwanisa kushandisika as to just spice up kana kuti time dzedza munenge muchitongotaura zvenyu muchitongorominza and chii baba unokwanisa kukubata kubata zvinongodipenda kuti imimi kumba kwenyu munoita sei but isusu maikoro wedu anoshanda ndiri ndega ini kana vasipo kana kuti ivo varipo tinoshandisa tise anditi dzimwe dzenguva anongoti ita wega anditi ndongozviitira ndega kana dzimwe dzenguva iye anoti no rega ndikuite inini anditi saka zvinongosiyana right because tine comment andinaenda pina panapa yakanzi yes there is addiction myself I'm one of them. That means sina hanzvadzi yedu yatova addiction nebonyora anyway hanzvadzi tingafara mukafona mutidzoti zvakatanga sei kuzosvika muite svika pakuti musvike pakuzoita addiction yacho zvakatanga sei makazosvika pakuita addiction muri kurewo here namedium kana kuti zviri kufamba sei tinyatsonzwisisana kana makazoti regai kole vapedze mugozofonawo taura henyu kole ndizvandikutaura kuti paaddiction apa sisimelika it all depends nevanhu handiti and handizivi hangu kuti kana munhu achiita addicted zoreva kuti anenge achiita every day here kana kuti ari kureva kuti anenge akuita 3 times a day kana kuti 4 times a day as far as I know ini maspams evarume anofanira kuemptiwa maybe 48 to 72 hours tengi ravo rinenge razara saka kana iye munhu achitadza kuempta ipapo handizivi kuti anenge achizodii nekuti maspams aya as far as murume wangu zvaanondudza ini anopedzera zvakukwadza zvinopedzera zvakuita zvakutomuremera kunyatsonzwa kuti there's something that I need to do kuti ndifile zviri right saka kana vamwe vachiitawo maybe addicted maybe zvivari kureva kuti maybe they will be doing it 3, 4, 5 times a day I don't know kanawo vanenge vachiitawo asi mikola nyatsokutiudza ichokwadi chii chinonaka maikoro nababa vekwenyu pamuri imimi muchishandisa zviviri maikoro wenyu nababa vekwenyu chinonyatsonaka chii kuti munyatsoziva kuti ndanyatsoitwa chinonyatsonaka chii aiwa baba vekwangu vanonaka sisineti baba vekwangu vanonaka ende vari gifted okay vari gifted pasaizi apa vari gifted sisimere right kana ndichitaura kuti bondeka ndikutaura kuti bonde kutanga kwarinoita kusvika pekupedzisira anditi vanongotanga kuromance right yatinoti romance foreplay hainzi romance foreplay tigotanga kuforeplay sisimere agopedza ende ndikangomunzwa akati nhasi tiri kugeza tese ndinotoziva kutoti I'm in for it. Nedwe, number ndakaisa number all along apa. Ambuda kutora number, ndakapina number apa all along. Sasa ndida kupota nichipinawo ma comments evanhu. Number ndakaisa nguva yakareba. Handiti maona. Saka ima musingatori number. Ndozoti ndapina comment muti akuda number guys ngatisadaro. Ndakaisa comment number apa. Ene number munoiziva vakawanda wenyu. Number ndiyo yamunogara muchifona yepa show. Ndiyo number yacho. Enderai mberi call. Saka ndatizo ndikanaka tongokudzwa kuti nhasi tiri kugeza tese ndotoziva kutoti aya meno uku kuzasi kunogara vakaiti pabrazilian sisimeri kwakati svata kunge kwemwana handiti kamtiti brazilian kona munorevei kuti brazilian kushevha sisimeri kushevha uku kwakanyatso kana iri pane inonzi brazilian ka yekunyatso kushevha kumasalunu mukaenda kumasalunu munonokanobvunzwa kuti
Brazilian vanokuudzai. Okay. Munoshevwa kuzasi kukonyatso kuwaksiwa zvekuti panosara pakaita kunge pemwana Sis Melly pane vakangodayo zvimona tumatinji twakadongorera kudai. Saka munoti wa Brazilian kusaruni? Munisa Brazilian munoti wa kusaluni? Ndiye munoti waxing. Ndiye munoti waxing pachirungu kai? Waxing iyoyo inonzi Brazilian. Maybe zvinongosiyana nenzvimbo where people are, but kwatiri kuno kunonzi Brazilian. Ukangoenda especially maspa thing vanoita zvemafacials zveimba massages and stuff like that. Vanobva vakugadzira kuzasi kwako kunyatsokushanda zvakanaka munonyatsonogeza mai ende mageza ipapo baba vonyatsokutanga avamboiti zvekumhanya zvezvekunzi vanhu vanoita zvejokwe chiti murume haazodidi vanenge vasingazivi zvavari kutaura. Pane kole uya ambotaura uya murume uya achiti varume vese vanoziva zvavanoita. Varume vanoziva zvavanoita ingovapai chance zvinongodini zvinongoendeka. Munhu onyatsokutanga kudya ikoko ani zvinongotipendawo izvi ndozvo ndokutaura zverumarriage mangu nemurume wangu onyatsoti ikoko nako apedza ikoko onyatsonzwa kuti iwewe wacho unototaura wega kuti aiwa baba ndarite handiti vombopinda vomboti cha vomborova ndima vobudisa zvavo vodzoka voti nayo kisi vagoti pano vagoti pamukaka apa mazivana usinyatsobata mukaka nekuti mukaka wacho pane vana ari kuyama dai nayo ndima vombokushandura singe sausage kudai sisiveri vodzokazve saka munoshanduka saka muri kuti munoshanduka sesausage kumba kwenyu kuita sausage chairo kurostwa kurostiwa andasingatombozivi kuti ndiri flexible andasingatomboziva kuti ndiri flexible kudai ndakuita masports eni ndichikuramba ndi saka muchireva kuti flexible yamukureva ndeyekuti ndeyaya yamunoona ichiitwa nauyu mhosva TV ndo flexible yacho yekutamba-tambai? ipapo pana mhosva handichatobvobvi mazuva ano Sis Melly ndoba nditori ipapo pana mhosva ndichinyatsokuona kuti goikoi nhasi tinoviita nezve ari kunyatsokuita nezvii ndipo pandinenge ndiri ipapo indakozvizama zvikola musi uya pauya mhosva TV pano ndazozvizama ndatirega ndichizama ndogawo mati kugwara kwandakada 2 days yose musana uchigwadza uyu kugwara kuti 2 days ndakavata musana uchigwadza uyu ndatirega ndichizama goikoi yazveya ndaona paya imi zvacho zvakaoma unozononzwa marwadzi Sis Melly 2-3 days after apa pangoindava handiti iwewo ipapo pazvinenge zvichiitika hapana kana chaunotokunzwa munhu wokukwesha anyatsokukwesha onyatsoti waraiti here handiti oti haiwa no ngatimboti kuitana okwesha usati haiwa no ini ndadi and then iwe wozouya muzorora yenyu pamunozorora paya mumboenda mumbonokesa futi kuitira kuti murefreshe totora microwave manje mutanga futi toya namicrowave mbichana tichinyeperana tichizevezerana munzeve tichiudzana zvino nezvozvo hapapindi nyaya dzebhajeti hapapindi nyaya dzemari hapapindi nyaya dzemwana anditi tichaura zvedu nyaya dzedu tichiseka tichiti saka wazoti kuti chichi ivai nemazita enyu amunodeedzerana muchiudzana baby chii iwe usandidaro usadini muchitamba-tamba zvichingodaro micro achingoshanda iwe wega unonzwa mwiri wako wakutodairira anditi munhu wangu wakutongotodza munhu kuti munhu akuti kati zvakufamba sei uchimudhonza iye ukangoona iye anotozviziva kuti apa pandakudhonzwa apa zvakureva kuti chii mai vanenge vadairira manje anditi obva wakudhonza uchimudhonzera uchipedza pawa ukangononoti bate iye maikoro wake chaiye unotoona naiye anenge atoreti
ato saka kola imimi panenge pana maikoro wekutenga uyu namaikoro wenyu chaichaiye saka munoita marounds mangani usiku? To be honest, 2 maximum. Alright. 2 rather than 1 maximum. Maximum hayo usually it's not like in a micro. Maximum is doya yekungoti kwa. Ingoti mwane kumuka umchino chaira makafara mune smile yenyu pameso apa. Chingo chakafara and usually papo maximum seri kunika chando kaka kanenga chitaka kutondorera kaya kuti chero iyo yachenenge katosimba zvakatosiyana zvekuti unoti izvo kondiye here munhu wandambodhila naye 6 hours or 8 hours before anenge atomumwe munhu ane ukasha usingaiti saka zvongobva zvazvongoendeka zvakadaro. Alright, saka kola imi kana muchivata munorara nenaiti dress here panenge pane murume wenyu kati munorara mutori bagwenyu? Aiwa, ini ndorara ndisina night dress, ndinongorara nebrachet. Ndinongorara nebrachet. Okay, asi munenge muchinyuka nabhuruku. Handirari nenight dress, no. Chero muri muchando, chero tanditanga tiri muchando izvizvi anyway kwandiri kunokwa kuita sekwakudziirira. Tiri muchando ndinongorara ndakadaro kana vatoripo handitomboisi kana kubesa handitomboisi kana chii tinongopinda imomo mumashitsi edu tonyeperana. Ungaridii gumbeze une munhu anodziya unenge une gumbeze rine maziso kazizimeli gumbeze nokuti chikango chaya chete makutoswet saka haudi gumbeze. Kumba kwenyu kunonakidza kuona. Munogara viko ivi? Kumba kwenyu kunonakidza kuona. Ndakukushanyirai. Kumba kwenyu kunofaya. Aiwa but anyway mukuita zvakanaka. Rambai makachengetedza marriage yenyu kudaro. Ndo zvainotongoda marriage. Rambai makatsika makachengetedza because mukasada kuchengetedza marriage mukada kungoita mafani zika. Mukaramba makakipa murume wenyu muchita zvamunoita ina handisiziva hangu zvoti kwa murume anozongobuda chero kamudi ina hangu andikazizivi izvo. Asi anozonje kuti ukarambawo wakachengetedzawo maintenance standard yezvinhu zvaanenge achida ukave open minded uchita zvaanenge achidawo uchispice chiwedzerawo chichi uchidididi machances ekuti azobudawo achinotsvaga umwe munhu anenge ari mashoma. Saka kola imi munodla here imi? Munodla? The most important thing I think is kuti muve open and explore, especially marriages. Explore nekuva open. Munhu ngataure zvaanoda, iwewe utauro zvaunoda, and then you work on it. Mese mubva mazoti okay fine inini ndinoda kudyiwa zvakadai mai mwana ndibatei apa baba mwana ndibatei apa toita sei kwete kuti iwewe wakazvawanepi kana kuti uchifungidzira kuti no maybe pane zvauri kuita kana pane mumwe munhu ivai neopenness yekutaurirana muchinzwisisana muchibvunzana uri kuda papi uri kuda ini ndinodya ini ndo zvaanoda inini neni am comfortable with that iye anodyawo ndo zvaanoda and iye ari comfortable nazvo ndo zvatinoita izvozvo. Zviriko zvimwe zvatisingaiti nekuti we are not comfortable with, but if sezvipi kola sezvipi ndezvipi zvamusiri comfortable nazvo panyaya yekuspice apa? Buri rechituri yazviti. Okay, buri reshure iri. Aiwa no izvozvo no it's asi baba vanenge vachidambokumbirawo here? Baba vanenge vachidambozama kumbokumbirawo here buri reshure irori? No, it just came by conversation. Tichingotaura seconversation. Unozviona sei? And no, inini kwandiri I'm not comfortable. Saka pfungwa dzacho dzanga dzatombovabata kuti vasakubvunza kuti unozviona sei zveburi rechipiri. Pfungwa dzanga dzatombovabata. Pfungwa dzanga dzatombovabata nekuti pane openness Smeli. Munhu ari kutsvaga kuda kuexplora, munhu anenge anzwawo zvaakanzwa kwaakanzwa. Varume vanoona zvinhu zvakasiyana-siyana Smeli, mapono zviizvi kwatwatwata. Munhu aonawo kwaaonawo akafunga kuti gaindibonoikanda kuna mai mwana kuti vanochichi. Vandakangomuza no ini ndangu izvo zvanisana ndasvika ipapo. Zvimwe zvese izvi tingaita. Tingatenge zvimaikoro zvese tingaite zvimwe. But izvi handisana ndasvika ipapo. Saka zvino as I said, communication ne openness. Neku-explora mese you have to be open mese
kuti muve pastage imwe chete kuti muve vanhu vanonzwisisana mese you have to have the same mentality yekuti this is what we are doing izvi ndiri kuzviita nomumwe wangu izvozvozvo zvinokubetserai but pakashayikwa that panoita problem nekuti pakangowanika kufungirana kuti ini ndo zvandiri kuda murume wangu hasisizvo zvaari kuda ndoti regai ndimuzame paari iye umva handiti no makatizvaona echiti zvinokudzikisira iwe munhu handiti then ndo paunozoona vanhu vakuzoenda apo vakunotsvaga kuti regai ndimbonozama kuti ndione kuti izvi zvandakambonzwa kana kuti izvi zvandinofungidzira kuti zvino zvinofanira kuitwa zvinoitwa sei unonzwa sei handiti but mukangove marriage menyu mukanzwisisana mukave neopenness mukave nepfungwa dzekuda kuexplora I think chimwe chinhu chinotiita ndechekuti maybe vanhu zvinongoenderana maybe ane age as well handiti nethe way yevanhu yavakadzidziswa nayo nenzvimbo dzataakugara dzakasiyana-siyana handiti nevamwe vanhu vatinoassociata navo saka zvinongosiyana-siyana kuti mawells achona have zvokuti iwewe newo pauri ikoko unenge uchinzwawo zvinenge uchitaurwa nevamwe unenge uchionawo zvimwewo zvakasiyana-siyana and iyewo nayo anenge achinzwawo achionawo zvakasiyana-siyana and stuff like that munguuya motaurirana monzwisisana kuti zvinofamba sei ini as I said before murume wangu muzimba but we are open to do anything tinotaurirana tinonzwisisana we explore tese kwete kuti iye paanenge ari kubasa kwake ikoko ainokuti anogonyera nokuti anotondudza haambondivanzira anotondudza kuti tengera mvura zana ndizvozvo communication so this is just communication Powerful. Thank you very much, caller, for coming here and try to educate you. I'm looking at your profile picture. You are very young. I'd like to believe with my name, so I can see that you are very open-minded. At least you are trying everything, to keep your marriage intact. And at least kuti kana uchita zvese murume azogoni one day because it's zvingoriwo mavariwo munhu anongotosiya kana raisa apa iripo yakanaka pachienda kune tsvina zvinongozoitika but nenguva ambozama kuti auzvipi mhosva ndakambozama ndaimitawo zvese but ndo zvaari ramba wakadaro kola. Thank you very much for coming here and share kuti isusu kwedu tinodai. I think vane vanoti vanobatawo vakadzi vechidiki kana kuti vakadzi vechikuru vari pano handitika muri kudzidzawo something, pick up the notes, torai 1 or 2 things zvinovaka handitika zvisingavaki mosiya zvamunenge musina mbozamawo take them handika endai munotryawo kwenyu kana vana baba vekwenyu vachibvuma handika put them into practice zvinospice up relationship yenyu kuti mugare muri muchingove pamusoro hanomaona. So thank you very much caller, thank you for your input. Tinokutenda zvikuru waita hako rika tinzwe vamwe. No problem, bye. All right, bye. Wow, I like it kana vana vechidiki vachiuya vachitaura kudai so munodzidzisana zvakanaka chose. Caller hello. All right, I think network yake. Caller hello. Ayo atikuita zvemafanisi mukoma masimba kana matouya pashonga tite zvisho maswera sei makadii chekutanga simeli matotanga nekundidzvanyirira ndo number 1 ndangofona ndiri pashow inonzi China makutanga nekutanga kundidzvanyira simeli that's all. Anyway makadii yenyu simeli tiripo makadii yenyu anda tripa diaries and ande kunyaya mukoma masimba ndikustika munyaya patika nekuti ini ndiri kugara murodhi ndakuti mwe anopenga handifenge simeli handisi kupenga tichazokuudzai isusu kuti maabho hamusi kupenga tisi tichakuudzai kwaiko zvino chimbopengai. Alright, ndakupinda munyaya yechina handei kuchina vakakola ataura nyaya dzekuti wax dzekuti abrazilian chekutanga ndinotenda kola ndo zviri kumba kwenyu right ndapota musada kutiudza kuti zviri kumba kwenyu iyo nyaya iyoyo yekuda kupera iyo simeli yakabhodetsa pfungwa pangu ini mukadzi wangu anoti usataure nyaya dzekubhedroom right ndoti alright ini ndakutaura nyaya dzangu kuti nzenu inyaya dzangu simeli ndini kutaura right because kumba kwacho unonzi usataure nyaya dzekubhedroom ndotaura kutodzvanyirirwa futi alright handichataura nyaya dzekubhedroom taura nyaya dzangu inyaya dzangu idzi ndapapapataka ini nhangu havasi varume vese vanofarira zvana kugerwa zvana wax izvo kune munhu akaitawo senini
mkazi wangu munhu kuti antauri yenzi mkazi wangu akandirambisa anoda kuteererawo zvana Sis Melly zvinzire munogerwa teerera murume wako anodei number 1 wherever pasi mumwe wako anodei ini hangu Sis Melly kuti achokwadini zvana kugerwa zvinditenewo right ndoda kuzwa kuti ndiniwo zvangu zvinditenawo Sis Melly right iye yakapunitsawo zvaiyo iwo uda kuti ndikuta tsvina ndaiyo haisi tsvina hazvine zvazvakaitirwa izvo ndozvidawo takaenda kune mumwe dhokota takanoona wechikuru akati mwana wadiki makuita zvekugera zveshe nakwa chacho unodhokota nigerwai saka it's up to you people mwana utigerwa mwana usagerwa hanzi tsvina it's up to you inini hangu Sis Melly chekutanga bonde ndandinyaiti pachina iye dzaona ukarorana uri mudzimba ndizveni ndizvozvo isete mistake manyora here kuti no under 18 sterek tanyora Sis Melly bonde inguva yevanhu vaviri vari muwanano bonde every day is a learning day mini bonde ndakaritanga ndiri mudiki tisu vapfanhu vaya vakuti takarara navasipandiri masa mugreen vimemeka nezvekutamba uyepinda abused I was also raped unozasema munhu vazvitauriki I was abused also vaswede masa wedirepo Sis Melly right bonde rine secret yavo vakadzi vane 3 types type yayana inonzi iyo yekuti kungomuona chete kana anenge achikunda zvokuti angatopota ega kuti because anokuda right iyo yainetsi iyo kwete mwe type yekuti you have to change your own right kwete mwe type yekuti ma 3 types yokutanga ari kukuda anda murume wake alright mukama masimba andei kupoint kumubvunzo wedu kutopic yedu yanhasi ndeyekuti pana maikoro chinonzi chimaikoro ndechechiya chimbolipopu chinofamba chinotamba chinongoiswa nevakadzi mukati mechinhu chavo choita basa roga handitika and then koita imi varume vanenge vachiita zvokubonyora handiti saka ini ndinoti mubvunzo wangu wanga uri pakuti varume hamuiti here jerasi mukaona mukadzi ane chimaikoro achizvibaya oga nechimaikoro iworipo hamuzofili here sekuti muri kuita murume mukadzi akusvora kunotenga chimaikoro iworipo kana kufila jelasi nekuda kwechimaikoro 2 imi varume kusaidhi kwevarumewo handi munoita masturbation seizvisi zvakaita izvozvi iwewe mukoma masimba handiri kugara mustriti saka uchigara mustriti mazana hakuna mukadzi handitika usina mukadzi kudaro unotokorarama nebonyobonyo handiti right uchirarama nebonyobonyo kudaro mukadzi achiona uchiita bonyobonyo anofilawo sei haafiliwo here kuti uri kumusvora handitika kuti unoita bonyobonyo iye mukadzi aripo kana kuti zvinenge zvichifamba sei ndopane question yedu yanhasi mubvunzo wakanaka chekutanga let's not put all men in one basket inini samukoma masimba mukadzi woti ada kushandisa inonzi didilo Sis Melly iyo maikoro ndi didilo right inini samukoma masimba pazira rarasvikeni there was a time ndaizviramba there's a time I understand like pandasvika ndakuunderstand kuti umwe wangu ari kuzvifarirawo ini I understand kana chizvida ngazviite andira basa nazvizvo kana chizvida ake ngazviite right asi I understand kuna umwe rume wokuti anozvirambawo ndikujairirwa papapapo that's fine right to understand them ini hangu asina saka ndidambudziko rakadaro but nesi mukadzi wangu ati anoshandisa anototi aiwa maima wanabhora mberi then kustraight Sis Melly I want to correct you kwakazara vasikana anoti majunkies asi kunonzi discipline inini handigoni kurarema semukadzi wangu that's me right idiscipline yangu kwakatozara vasikana kuti vazonidzimba Sis Melly maiwe mukadzi ari vulnerable by nature ari kuimba first Sis Melly kustraight kwakazara vakadzi vane nzimba uzvachopinda pamagizo asi ndinataiwa ndozvibata because wapinda ipapo vazodireka mapurisa handini isuzuni unyaiavoid right then number 2 kazhinji pamadrugs kazhinji kacho some people like me lose a sex appetite right because some people they go more on sex but drugs makes me lose a sex appetite right ona ndakazotisa pamba kutonyara kuti hapana chiri kumuka ona zvisime zvakumeka senzeka vakuona manje kuti padheni kaunga kuti pekurara chete data anenge kuti akapinda kuona
clean up take money right ndozodzoka kuna zvakumeka sense kuti aidwa papa paka anchafite papa ndatomuke musawo but zvangofanana mukoma Masimba imimi nema drugs waya pani pamuchanaka era muchanakimi izvo zvose simbilo saka ndakatiza kuti achakasogara pano baba bata ndiri mukadzi papa pacho kungorara ndione chituta hakuna magetsi apana action kunobuda nokuenda right so all I'm saying is kuti even my drugs akandiluza sex appetite ndakaluza sex drive yangu dololo magetsi dololo sisimi apa machinonzi didido machinonzi chii chinhu chemukoma Masimba unongonyezvinonzi didlo didilo alright ndakanokuchitenga kudaro alright okay anyway ndinobuda kuti this is my fourth marriage now ndakamuka nemadzimai sakasiyana asi inini hangu 6 handikati ndinogona asi ndinoda kudzidza ende pane vanhu vakandifonera panasimire about 2 vakadzi hanzi 6 embenzi nona akanzi kuma Masimba resimeketimutumire pafoni kuti handiite izvozvo right vakadze pano papi muri kuti vakadze pano papi pacho vakadze pano papi mukoma Masimba hatisi kuita majokisi musada kuteerera nhema padapi vakadze pano vachiti kwai sex yebenzi ronaka Masimba tiitewo pafoni aiwa unotaka uzida kutumira mari utaiwa usina mari dzenyu Masimba kani are you okay let's do a video call ule zuro umakaditi Masimba can I please just are you okay samukadzi zviri sena ana kuzwa kuti ndemukadzi that iwo kudisiya ndakadaro kuti batsira video nezuro kuna ndita kuzi maviolensi kona munhu ngoma Masimba munhu asi ndewokupi ndewoku plus 44 kana kuna na Australia Canada kupi plus 44 ne plus 27 varikuziya South Africa okay Ireland iko kuna Ireland ilo achifara mashia utaona then is sexy as a ndani 30 ndipakuri magani ndakabvuza 86 I'm 37 years this year na pa 6 ndakati ndandiri pahai ndanoona pichana niye madrugs angu ndikuita wandoa clean up myself saka ndikuita challenge yekuti ndakusiya drug right then drug really ndikuita kuti ndibvunde ndimbodibata saka ndiri munjini kulisiya I'm doing very well and I'm cleaning up myself ndatotsvukirirawo ndakudya then ndakabarwa nenyedzwa ndinokunyepa pana shamwari yambuya pandakabvorogara pakoba paipai pana wambuya kuti ndipoti 6 years apiwa kwakuti ndinodada kuti wadawo pandakazodaiwa ndemukadzi mukoma Masimba masara ne 1 minute masara ne 1 minute da kuedhawo vamwe Sis Melly asi vanhu vese vachitaura mune zvakanaka ini ndinokakama mukutaura wani zvakanaka mukoma Masimba tikutarisa kuti vamwe vanhu vakutobhoikana nekuramba muchingo maviews akutodonha nenyaya yekuti muri kutaura mamuchitaura zvakanakanaka pamasitanga kutaura nyaya dzekwambuya vaya nyaya dzekwambuya dzamakutaura nekupi haisiri topic yedu chindibvunze mubvunzo wandinonaida one direct question aiwa mubvunzo wedu ndiwangaro matatipindura ndiwangaro kuti imi mamufili mhosva here kunzwa kwana mukadzi aine chimaikoro mukati aiwa imi mamutomufiliri mhosva hamuna basa nazvo makatombozvona saka ndomubvunzo wangu matoupindura mukadzi wangu wangu ndinunye padini mukadzi wangu akabarwa kuruzevha makurira kunana borogera kuno kuti ane chiruzevha ane chisaladi saka ndiri balance alright ndiye kandinunye pachingwani ndiye munhu anonyazi kuita mungu ndinyika yese ndosaka michitika ndakadeswa nemukadzi inoprovedinaakwendekuchizikana mai nemukadzi uzi ndinoziva mubedroom handina fani alright mukoma Masimba tazvinzwa tanzwa kuti munogona mubedroom chaizvo hamuna fani alright mukoma Masimba regaiti edhewo vamwe regaiti edhewo vamwe mukoma Masimba kutongere nyaya Stephen before I go hamuna kutongere nyaya yekuti Masimba aburuke hamuna kutonga nyaya bedroom aiwa nyaya takaiburuka iri panguva iyo but nyaya yanhasi yanga iri yechidhidhilo chavamuchitaura ichi aiwa achachida basa kana achida kutenga mukadzi wangu kana ari wangu ngaatengake but wangu atenge unoziya mukadzi wangu hati akandichaisa wangu takandiswa nemukadzi tobuda mukadzi wangu and I want to say thank you for your prayers. My mama is doing well. My mama is in hospital. I'm told, I don't know. And I'm
ndokoma weri ndikunyora bhuku rangu and I love you guys. Thank you for the support. Thank you for everything. Mari dzenyu for now chengetai. Muno Sis Melly pane mukadzi wada wano pingi. Mutauro kuti halo pingi ndikubudawo mukadzi. Right. Anzi amkoma masimba tinenge chida kuvainda tenawo paona nitoziva kuti vane addiction yemalife toda kuti vafile kuti no tichiri kuva we still care about him hatidi kuita kunge tiri kuva sideline kana kunge tiri kuvashora kana kunge tichiri kuti nezvavari kusangana nezvavari kupinda mazviri right now is nothing. No, sagesti tinongoedha anditika tinongoedhawo votaurawo kuti zvinongoita munhu wese vodarika voenda because zvakangonaka kuti tivapewo mukana just like anybody else kuti vataure but vadona right. Andizi aripo here mwe hanzi Sis Melly addiction is real right. Auya ushu auya regai ndikuverengere this comment. Sis Melly addiction is real. I myself am addicted to bonyo. I wish I could call but pane vanyarikani comment section. I got addicted kusvika pakuti penetration doesn't make me calm. I only reach climax because of clit stimulation. Plus my ex and I were in a long distance relationship. He bought me a sex toy yekuti if I connect to Wi-Fi kuno kwandiri, he also connect chake pa Wi-Fi and they both do at the same time. It get me hooked. Right. Ndikola ava unfortunately vata vakwanise kufona because vanechi kuni vane vanyarikani vari pano. Ani maona. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Yeah, yanga ichinetsa zvandinoita ndinobvisa shawa chaichayo handiti ndobva ndanyatsofura makumbo angu mushawa ndinobvisa cheshawa saka inenge yakuba direct pachi inenge singasati fa inenge sipasi splash saka ndobva ndanyatsofura makumbo angu ndobva mvura yobva tanga kufamba vachi pakabhinzi ndinotonda pasina kana maminutes. Kola morevesai Serious Israeli kuti mvura ingonorova chibhinzi chenyu chete makutonyanyakirwa nazvo chisingaite. mvura chinenge yakawanda sei munenge mavhurira yakawanda sei? Chinenge chienda nopinye pressure yakawanda sei. Imi munofarira chii, pressure here kana kuti low pressure? Isina pressure yakanyanya kuwandisa inenge ichida kudzikirira so. Okay. Alright. Yeah, shinonaka. Saka chinotokukwira ichocho zveshawa yoyi kusvikira matova kuti zvatofaya. Kunyatsotonzwa kuti ndambo. Saka imi hamundi chinhingi chidzidzilo ichi? Aiwa icho ndichide ndoda kumvura. Okay. Ko imi mikola mukaona murume aine achida zvekubonyora izvo munofila sei? Nditrai kukata munhu uyu. Hello kola mati? Ndakanga basa nazvo Sis Melly. Anogona kuti pamberi penyu muchiona. Kwete ndichizoona hangu but handina hangu basa nazvo. Akaita muchiona sei munofila sei? Ndinobhekana ndofungidzira pamwe handisi kumugutsa. Saka iye akakuona imi muchidirawo shawa pachibhinzi anowa sei? Ndinoziva kuti anobhekana but ndatomeka sure kuti afana kuzviona. Saka munozviteka ngani pavhiki izvi? Chero pane ndangonzwa kuda. Saka pavhiki pamakamboita zvakanyanyisa stereki ndepapi pacho? Pandinenge ndanyanya kusuwa bheri wangu. Makamboita everyday manyanya kumusuwa mutopinda mvura iyi? Zvangu. Okay. Saka bhei haatozvizivi kuti mvura ndo inotokuitai? Hatombozvizivi ndasati atombondibata. Hamumuudzi? Handitombomuudzi. Ko munodi kumuudza? Anotsamwa. Anotsamwa anogotsamwirei mvura here? Angatsamwira mvura? Sis Melly anotsamwa ndozviziva. But kana zvichikufadzai henyu izvozvo zvokuti murimo, saka munoita maminitsi mangani muri mushawa imi? Zvemvura zvinondinakira singati Sis Melly handitomboitikana
mogona kupasa munogona kupama kana ruviri rutatu pazuva. Ya saka kola munenge muchigeza ila munogeza ndofunga. Pamango nokuti pamwe mvura inokurumidza kana vatinokurumidza kunyatsa kuita iti muite zvamunoda. Saka munenge musati mayatsa kuguta modzoka futi mopamazve. Ma everyday pamunenge muchigeza mutanga manekuita izvozvo. Aiwa tanzwisisa. Saka guys I hope mabata recipe yemvura. Kwaina kola ndinopinda mvura pane ndogeza pose ndobvisa cheshawa cheche chekuti splasha cheche chekusplasha ichi kuti mvura yatso kubuda chishorro direct voyatso kuvhura vobvisa bhurugwa ravo voyatso kuvhura makumba avo mvura yaichirova pakabhinzi kwaina kola andimiri sandimanakira zvinoita saka zvinotoda kadarika munhu here kola achizodarike munhu azvobatishononaka saka munhu ari pamberi ake chinozoita kuti muti munhu ari pamberi chiini munhu anenge akuzorova masaidzi ese manje apa kungoti munenge muchingorohwa chiwani chibins chetewa zvino everyday chichingorohwa nemvura achizokuvarei okay alright anyway maita henyu kola vamwe at least vanhu vanzwisisawo kuti zvinofamba sei mukati mekurarama zviri mukati medzimba izvi at least vanzwisisa. Thank you very much. Thank you. Right. Mainzwa recipe yemvura yo guys. Pane kuti munotsvaka munhu wenyama chaiye anofemera mugotsi, anounza kana chirwere, paita mvura apa. Paita recipe yemvura iripo. Ingori simbu panenge ogesa paya, utanga wadi warohwa kone mvura yako zvotoita. Pane kuti unotsvaka munhu wenyama anofamba. Anditika saka recipe zamuri ngopana nawo madzimai anditika taunoona chinokuitira unotora chisingakuitiri unodi unosiya anditika right aripera mwa chiri kuda kufona aripera mwa chida kufona ndo animukona ti iniseto chembera tasadozviziviwo tasadozviziviwo tatodzidza tatotamboziva kuti zvinhu zvakadai zviri kutoitika amunoona technology idzi dzakudzisawo zvakawanda right kola hello ko manga madonna seiko dai kola ko mana anditi ndimi here muri profile picture apo kola ndini zvangu inga vasikana vari pana panotika varume hakuna varume vakanaka kudai vanenge vachireveiko vari kucape town varuma vakadai vakazara kucape town kuno handiti ndeyo cape town handitika aiwa kola aiwa ndiri kunyatsa kuona chero nepakeji yebhodhi kuti iripo chaipo thanks Melly Simon ndoraso kuti nyaya ikai chinongodiwa pa communication chete ndiri kuleka communication vanhu mukadzidza kucommunicate akazvo zvinoendeka because ukaona mukadzi akuzosvika pakunotenga kachiplastiki kayakayaka asi murume asingazivi panenge paleka inonzi communication. But imimi, right? Let's say you are communicating. Let's say you are communicating with your wife or your partner, anditi. Oh, yokudza kuti muchinda wangu anditika. Saka ndoda kutenga uchinje plastic chi microage. Imimi personally, and let's be honest, pano munonzwa sei. Ndona Dr. Rogers vanhu vatema atidi kudza nechokwadi ndo pane problem. Uzo ukaona uzosvika pakudya zviri pane zvavanongochitadza samufanira kucommunicata motaurana kuzosvika ukaona azosvika pakudya izvo uchinzinya matraya zvose zvavemataurana mawirana manyesona kuti hazvisi kuita zvatiri kuwirirana zvacho kana zvatraya zvacho hazvisi kuita mowirana kusvika pakunotenga chinhu kirerana maona kuti iproblem uzo ukaona masvika pakuzoda kutenga chinhu ringatova dambudziko ndona soti ratova problem inenge yatova dambudziko. Saka imimi chinhu ichi chikumba kwanyu chiriko here? Aiwa kumba hakutorina bhozi basa ndinorowa zvoti mukadzi wangu andosvika pakutotunda ndiri paromance chaipo. Saka kwamuri mukuda kuti imi zvinhu zvakarongeka imi kusaidi kwenyu zvinhu zvakarongeka. Zvakarongeka but handisi kuti zvangu it's a big thing kuti vanhu vaite zvechiplastiki icho but zvichida kuti mungowirirana mutange mufanira kudzidza kucommunicate. Munoti problem iri kubva papi mutanga matsvaka kuona kuti hamungakwanisi kugadzirisa here nzira idzo zvinoti mauya neoption yechiplastic. Okay, ko imimi panyaya yebonyora apa munoita here? Bonyora uchikura munhu
yes taimboitawo sewakomana tichikura but noti ndaroora zvangu ndaroora ndakambozvitraya ndanyimwa zvangu mumba ndanyimwawo namadhamu ndikambozvitraya but handina chandikanzwa ende hapana chakatombobuda hanitika saka saka tongoti it's not for everyone. Yeah, it's not for everyone. Handiti. And I believe utopesera wa addicted kwazvira and I'm not so sure but I believe utopesera wa addicted. Possibility iripo hatizivi tanzwa vamwe vachidaro panapa. Saka medhembe kwenyu vagere mati muchangotanga parliamensi yapo chapo pakutoburitsa saka dhani pamunozopedza kuita raundi rekutanga vanenge vatotunda kangani. Anotunda twice ndisati ndatoenda ini ndizoti handizotosvika kuzongonorwa wangu mapenalty anenge ini handizosvika pakuzoita zvoti ndizoita ini ndipedzewo but anenge apedza kudhara. Okay, saka medhembe yenyu padhuze vanotunda aiwa zvinoreva kuti munonaka hanzvadzi kuti pa two times vanenge vatotunda vatovekezo mabhatani nenzvimbo dzekubata. Saka chiti communication yakakosha because nyaya kuti tikakwatirwa natema we don't communicate. And atidi kudzana chokwadi ndonyaniyedza makadzi angu aitocha kudza murume kuti ndibati pakadai we have to learn to communicate, that's the thing. Tikadzidza kucommunicate ukazova kubata munhu wako saka ive hamutsamwe here mukadzi hamutsamwe here murume mukadzi akayachikudzai kuti inini baba mwana ndodawo kuti nhasi mbonita style yakadai hamutsamwe here? aiwa nguva yatakurarama ino inozimai generation hatichafanira kurarama nguva yakudhara yekuti mukadzi afanira kuya mose mufanira kucontribute when it comes to sex to marriage. Murume nemukadzi mufanira kucontribute kuti murume afanira kuya kuti ngate zvakadai kana mukadzi akauya neoption yakati utawa zvona kupisa kwakura. No man, this is a new generation, this is a micro generation. ndangofarira hangu pakuti matimbasa munorova zvokuti vedhema akagutsikana vanogutsikana kumba uko. Haipa pano pandafarira because techida kuona dzimba dzenyu dzichimira dzichilasta kwete kuziva kuti baba vekwangu havasi kunyatsofaya medhema akuita entanglement. Saka kana richifamba basa tikazoonawo vakuita usina basiza kuti aisha vidhimoni rekumusha kwavo nekuti imi matimi basa munotsika hamujaidzi munotsika ende mukanyatsowa panenge onyatso kuti pakona iyi paarea iyi ndipo apa kuti waita kakuzhamba ari paarea mutotsika muri ipapo hamubvii ipapo mutira makatsika ipapo chaipo kusvikira zvaita. Nyaya inotangira communication wevana vasogona kucommunicate ndopane problem. Sandrokwaso ndokunototangira dambudziko rose ikoko. Hamusi kucommunicate ndevana vanhu isu vanhurume vechitema hatidi kudzwa chokwadi. Handina kuguta kana kuti dambudziko kuti vanhukadzi vanopretend. Kupretenda kunakira ukapretenda ukaguta yasina, that's the thing. Saka avanhu ngatidzidzei kuti kucommunicate tikakutaurana chinjangu nacho chinjangu kosha so. Thank you very much Kola. Ine maita basa tinyatsonzidza tanyatsonzwisisa vanhu vari kunyatsonzwisisa Kola. Asi ini pane panyanza kubata strike varume vari pana panofunga mapanzwa ukaona paunenge uchiti watsika paarea pakona handitika medhemu mazhamba ipapo zvinoreva kuti papo panenge munoiti chii kona iyoyo inenge ichinzi kudii pakona iyoyo that means ipapa pane magetsi apo pakona ipapo panenge pasina mira zvakanaka. Rambai makatsika ipapo musabva kana kwanga kuri kuleft uko rambai muri kuleft ikoko makatsika ipapo nokuti ukabva unoiruza ndo panenge pachitofaya ipapo. Aiwa Kola maita basa rigaitona aiwa mukoma masimba mafona kudhara tichakutori ipanapa takupai mukana weudhara right kwai inonzi G-spot inenge iri G-spot iyo yacho iyo inenge ichitaugwa iyoyo G-spot yacho iyoyo. Aiwa Kola maita yenyu hanzvadzi rambai makachengetedza imba yenyu rambai makatsika rambai muchigona basa kuti medhema yanzogara handiti right. Kola vadona vanhu vakura vachifona vanhingirira G-spot ameno iyoyo yamunotaura yacho iyoyo G-spot wati ameno iyoyo chiyo yacho iyoyo. Kola hello. Muri sei Kola? Mushe muna here Michael? Aiwa Michael handina zvangu asi Michael tatofunga kunomutsvaga wesu. Hindava. Atawazviri kutaurwawo zvine vamwe panapa. Ko kumba kusinyatsogutsai? Kuri kugusa tatofunga tese namudhara
kudhara kuti vamwana tetisonotsvaga wedu maikoro. Ho baba vavo chionawo live vakati aiwa maikoro anenge anoita. Kosei baba vabvuma kuti munotora maikoro ivo vari kunyatsoedza kunyatsorova here. Vanzwa kamai vaya vanga vachitaura zvokuti maikoro anoshanda baba varipo chero vasipo. Ho muri kuda kuzama kubatsirana. Muda kuzama kubatsirana baba namaikoro handiti? Toda kuzama kubatsirana ka. Asi mavanzwa vakakula vaya zvavatanga kutaura pekutanga kuti vati kudii kola vaya. Kwekutanga handina kunzwa hangu ini ndandisipo ndazosvika vapakati kutaura. Kola vati musi vakabva kunochitenga nemurume wavo vakakurira bhurugwa handiti? Vakurira bhurugwa ravo vakavhura makumbo avo handiti? Vavhura makumbo avo murume wavo akatora chinhu chiya handitika chimaikoro ichi akaisa mukati handiti? Chimaikoro chikatanga kutamba chiri mukati imomo anomuona chitanga kutamba chiri mukati imomo chimaikoro murume wachionawo medhema chizvongonyoka zvongonyoka akavhura makumbo avo chimaikoro chiri mukati hanzi maikoro wababa wangu watodii wangu watomukawo anomuona saka chimaikoro chacho chikatamba tozvomogwa baba vopindawo namaikoro yavo chaiyo vachibatsirana vachidaro kuita kuti munyatse kupabata kana moita muzive pekutangira chaicho munyatsonzwisisa kuti kwai kudina kola vekutanga vaya. Zvinosheura toti hanitoda kutombozoexperimenta izvi titomboona kuti tosvika papi. Aiwa zvinofadza kana shei wabvuma. Saka zvimoza zvotengeswa kupe? Hatitomboziva zvotengeswa totonotsvaga. I think munhu mumacomment section mumwe mudiaries ari panapa anonzi mukatsvaga anonzi chi wandifadza chideme. Wandifadza chideme anotengesa vana maikoro ava. Ane masaizi imwe saizi yakaita sei? Hombe here kana kuti diki? Handizozivi papo zoda tichiona tovatasarudza tese kuti toda icho. Okay, aiwa zvati chinopinda mamuri miti munoziva zvesaizi yamunoda. Baba vanogokusadzira saizi kana isinganyanyi kufadzai saizi. Ivi ndinotoziva kuti ndoda anakonda kana kuti ndoda angu chiri pakati kana ndoda chiduku. Eka. Asika pana baba wabva kutaura kava baba wabva kutaura. Vakambozoona here kuti pasocial media varume vesu vanongoti haini basa ndinobata haini basa ndinobata. Aiwa varume vese hapana murume anoramba kuti ini basa handibati. Vose vanonge hapana vachiti basa ndinobata ukazositasa umwe wacho vanenge vari mukati memaintengurumendi vakadzi vavo vanenge vachita intengurumendi asi munhu achiti ndobata basa kudaro ukazobvunza mudzimai kuti ko wozova kuti aiwa hapana zviripo but munhu anenge azvipa mbiri yake kuti ndodii yangu haindokwesha munhu. Saka tizozivi kuti hedu zvinenge zvichiitika chii chinenge chichiitika. Ngavangobvumidzana vanotenga zvimaikoro zvavo. Handiti because maikoro ndinasoti ari nani pane munhu. Maikoro anenge ari nani zveshuwa pane munhu anofema anonetsa. Handitika kana usinako murume munhu anofema anonetsa anoti kukwidzira zvirwere ari kuti kukupa stress hazviperi. Sure. Aiwa ichokwadi ichocho. Aiwa ndinokutendai yenyu. Thank you very much nokuya pano. Batai mukatsvagai munhu anonzi wandifadza chideme ari pano paFacebook pana panonzi wandifadza mudiaries. Ndambona chitotevera makomenti masikala chitika kana muchizvida uyai ndinazvo kana muchizvida uyai. Saka mubatei munoitire kuinbox kuti ndikutsvaka maikoro nditengeserewo maikoro uchakutumirai okuwaridzirai hobhoye zvaanazvo imotsvaka chamunokwanisa chamunoda ana kumutsvagai anakonda mumbogwawo anakonda. Asi munenge mungofe ngekunakirwa kola kungove kufe ngekunakirwa mungafe nei? Asi ndachida kungotaura kuti munoziva kuti vanhu varume vane system yekupretenda kuti takaneta takaneta vakazibhei vanopedzera vakuchita vachiti murume akaneta but zvinongoda kuwirirana nekutaurirana mese muri two. Ende sure ende wadaise kumba kwenyu izvo ndasimabva mabva matotaura namedhema baba vekwenyu vabva vatotaura kuti medhema nditsvaka chedu chianako chinonzi chimaikoro tiwane kubatsirana. Ende inini munhu wangu kana akaneta ndomuziya kana akaneta inini ndichida nokuamisa kuti aiwa inini tienipedzera nenesu zvangu asi popedza unozongoona munhu atojoinawo tatova tese takutobatsirana paya. Ndizvozvo. Aiwa wish you the best. Wish you the best caller. Wish you the best. Mugozodzoka pano chiripo feedback kuti maspice zviri kufamba sei imimi nani namaikoro tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Arigeti kuwa baba kana vaofu kuti vanoti kudii apo. Handitika. Aiwa pakanaka kola maita basa.
All right. Kola hello. Hello, makadile nchipule. Ti right muri sei kola? Akati timbopinde opanya ezvimaikorezi. Munacho inina madam tinacho. All right. So madam savari kukwata. Takaona kuti asaite chimaikoro chake. Alright, saka makati pane kuti munhu atsvage chisipo regati tsvage maikoro chaiye because munogara kure nakure. Saka imimi kwamuri kure nakure imi munoraramawo nei? Munenge muchimbonyora we? Indakatenga kachimaikoro changu chechikadzi. Zviriko zvimaikoro zvechikadzi. Chiriko? Kola munonyepa tionei. Chechikadzi ndo chakaita sei ichocho? Hauchizivi here? Hauchizivi. Unototaga kana uchida chine matintini kana uchida chisiya chingori plain chinenge mwana achicheche unototsadza chako chauno. Oish. Saka imi munotochitora mutochishandisawo mutochikwira icho chinhu chimaikoro chechikadzi. Like time here tinonganikira here. Like togona kutaura natino nasi tiri kuita 6 yedu na 7. Ye ndotoenda pawebcam. Iye utotorawo chimaikoro chake, ndotora chimaikoro changu. Tototanga kuita uya achita ari uko ini ndiri kuno tichitoonana pawebcam. Saka chechikadzi chinenge chichitotambirira we? Chinoiswa pabhatiri. Chichoiseka pabhatiri chichishekawo sezvinenge domukadzi kana chikoira zve. Yes. Nemwari inge takasara. Saka makachiwana pite nyimi ndinotsvakawo changu mangwani. Akabva nacho kukwata. Okay. Inga takasara nemi munoti todzidzawo zvinhu zvatisingazii pano. Saka mochidii kana mapedza kuchiningira kuchiitira mochiugeza modii? Ndochigeza ndochiisa pachinogara because ndobva ndatochipfekera pachaja because chine chaja yacho. Alright. Saka kwaiko zvataurwa zveaddiction panapa ndezvechokwadi? Zveaddiction zviya hazvisi zvechokwadi zvataura munhu yakuti unozotadza kunakirwa nemukadzi wako. Munhu haafanane nechimaikoro because even reaction yaunopiwa kana usangana nemukadzi makubatana mese mukadzi hakusi kuti murume chete ndiye anobata mukadzi kana mukadzi ojaya ndobatawo murume. Saka izvozvo zvekuti addiction izvo haakunyepa munhu iye ndiye anenge achitongoda zvati hapana panombonzi chimaikoro chingazonaka kudarika munhu. Ingori way kuredusa kana muri trustworthy to each other. It's better to mubudirane pachena senge apa takaona kuti anotese umwe nomwe ari kure. But no, kubata muzvesitira nemiri. Saka at least tikatsvaga zvimaikoro anenge achitawo anenge asina reason yekuti ndakachitirichi. Handiti muri kuona. Okay. Aiwa hatanzwisisa. Maite henyu kola tasingadombozivi kuti chivakadzi chiriko chatongotenga utopana baba kana ufamba nacho kuitira kuti zvibatsirawo namaikoro wechikadzi uyo ariko kwai unonzi Merinda. Unonzi Merinda. Saka chatongotenga Merinda yeye topaona baba kuti kana ufamba ina Merinda uyu mopeta musa kumagetsi kana vapedza mochisuka moisa pachinogara moisa pamagetsi. Aiwa maite henyu kola, thank you very much. At least the communication is the best. Ani muri kunzwa kola utaura guys kuti takawirira nemukadzi wangu kuti ini ndinogara kure wanogara kure. The best way panyaya yemiedzo apa rikatite zvemaikoro izvi ndozvotoshandisa handimoona pane kuti uosvitsvaka munhu nditsvake munhu. Maikoro is the best and I do agree navo. Maikoro ari nani kwai zveaddiction izvo aiwa isa hatina addiction tinongoita kana tafunga lulalula nana maikoro vedu. Aiwa ndinokutenda ikola. Thank you very much. Okay, nice. Thank you. Right. Ndikaitoni avaita zvevideo. Yes, kola. Hello. Hello, kola. What is 491? How auskundiwana here ndiri kwanzi 10 camera off chichikuitika panapa
but ndikungona kalaiti kumsoro sombijana kwada kuti ndione chimaikoro chakwe anyway baba yakumba noisy ya ndakuona yuwi nai Jesu wangu nai Mwari yuwi rose hiro naiwe rose hiro ai waraka kurisa yuwi newe ungasafa ai waraka kurisa imbovhara fesi yako uburise chimaikoro vanhu vachione vhara fesi yako uburise maikoro ingovhara fesi vhara chingo chakabve kuvhara panoonekera tingoona tida kungotaridza vanhu maikoro chete vhara panoonekera apo pinda mutoileti unovhara tora chimwe chinhu uvhare kumeso kudai yewi zvinhu rakakura iroro guys zvinhu rakakura iroro alright vafara here kumeso honai guys honai yuwi honai iro apa ngari kore asikolaka awakaoma saka chindiudze ndabvisa hangu foni saka makuru arakaita iro boyfriend yako yakazvibvume boyfriend yangu akatokura times 2 Sis Melly ikamera iringoita kuti ringoita serakakura but aiwa boyfriend yangu akakura Sis Melly I mean like uchinotenga iro iye maikoro uyu boyfriend akati you can go and buy takatobvumirana Sis Melly takatobvumirana zvinhu zvatinongoti zvakatongotaurirana distance inoni Sis Melly but anonzwa sei achinzwa kuti ndikubwirwa nomumwe munhu ya ipapo ini wandongodiwa kubwirwa nomumwe kune zvirwere Sis Melly and everything saka kana wada munhu wako munongotaurana kuti shamwari chinhu chachimboreplace munhu Sis Melly hachina mafeeling ndezvokungo nyere inongopera maona ndezvongopedza nyere at the end of the day zvasiyana nekuti ndinosura ndichidanana nomumwe munhu kuti boyfriend yangu iri kure ndichikwirana naye chimba chirwere asi kukwirana chaiko kunoda mafeelings Sis Melly saka boyfriend yangu iri kachana iri kuSouth Africa ikoko boyfriend yangu ichengete zvakanaka but but naikola chinonaka here chinhu icho chichi kana mchitunaka morevei paunenge uchichiita papaya chinoita kunge boyfriend wako here not even like maybe 50%, you know, but chinotundisa Sis Melly handizofungi zvoda kukwirwa nomumwe munhu after handizofungi zvoti rekanimbochita or anything handizvifungi and it's not kuti chinhu chandinongotora Sis Melly ndongotanga kungozvikwira ndetoriwo neboyfriend yangu ndongoitawo zvandongoita zvongodarika zvasiyana nekusatokwirana zvachose I know kuti vamwana vazvinzwisisi Sis Melly but zvongodipenda nekuti mangotaurirana sainango iye ndiye akangondiudza kuti I know kuti uri kure and everything saka toita sei tokokwirana paunenge uri kunoka and stuff ndova nangomudza kuti ndozviri kuita vanhu but what do you think of it saka akangoti I think better idea than kuti ndinzwa kuti uri kufemerwa nomumwe munhu ari kuibiki that you understand saka I know sometimes muchitanga zviri awkward like madays ekutanga but unongozvijairira plus iboyfriend yako saka unotyei do you understand saka ndozvatinongoita Sis Melly handizvo zveeveryday because kana kuri kuti tiri tese kukwirana chaiko 24 hours but
your boyfriend also as well. What's your take on kubonyo bonyoko? I don't mind that. I asked him one over rose and bonyo and those are not teaching Michael Jackson. You don't go to Shandy, so you know, on occasions, or you don't cannot go me so. Yeah, we are learning dzidza. At least dzidza kuti, you know the reason why ndabvunza kuti chinonaka here kudarika munhu. Why? Because pandachi posta makusera nditi makomenza nandichiona munonga chiti kwanzi ichinhu ichi kaichi ukazochitanga auchafi wakada mukadzi. And that's why I did ask that question. Andika kuti chinoshanda sei ichi chino imbovatadza yekupesera futi wambochiona ya chakakura chihombe chototamba nai saka chizoisa kumagetsi. Hauisi kumagetsi, alright. Okay. All right. Thank you very much, caller. Thank you. Thank you very much, caller. Waita hako. Bye. Take care. Right. Guys, I hope unastadzidza. Mazvionera guys. Vanhu vanezvo zvimadhildezvi. Mweya pane opinion yekuti aiwa inini hangu handichidi vanhu vechirume kuona chimaikoro ichi munhu anacho. Vamwe vakati aiwa isusu we don't mind tinotenga tisina nambaba. Saka chandadzidza chinhu chimwe chete kuti communication and being open minded when talking to one another is the key to everything. So vakadzi vemudzimba, vanamai vemudzimba, mune mapartners enyu amunogara nawo kana munodana nawo, don't be scared, don't be shy to talk to your partner about your relationships or your sexual experiences. Handitika mukati medzimba kuti bebe wangu ina hausi kundigutsa apa kuita zvechimaikoro zvinofamba sei. Handitika kana murume achitindodota zvichibonyora newo mukadzi wadiwo woita kunzwisisa. Handitika woitawo kunzwisisa. Handiti because chandiri kuona chikuru chisapakapa chikuru chiripoka communication. Mukagara mawirirana chete communication yenyu zvinodi zvinokufambirai. That will reduce also the spread of HIV. Handimaona kana mawirirana nokuti chimaikoro ichi kana wapedza kuchishandisa handiko unochigeza uchisa pachinogara. Saka it will reduce the risks of what of getting HIV inenge iri kwei kana kuti baba vakuvigirwa ma-STI yaya kupi kumba. Handika saka it's up to you guys. I am not telling you what to do, but tukuonesana handika, and we are trying to open one another's mind. Handiti kuti varume vavhurawo pfungwa, because murume kuzwa nemukadzi kuti ndoda chinhu ichi anogona kujamba kuti wazvaoneka nezvechihure zvakazodai zvikazodai, but anenge asingaoni zvekumberi. Handiti saka tikazvitaura paplatforms handika varume they might see it neme engu iri different. Alright, ini ndinogara ku South Africa, mukadzi anogara ku Zimbabwe, kana kuti ndinogara ku UK, mukadzi ari kuno ku Africa. How best can we keep our relationship yedu? Handimona isina kuti wazoisa third party mukati kuti umwe akuzochema nechirwere umwe akuzochema nechirwere. Saka the ball is in your court. You choose zvaunoda, zvausingadi wadiyo wosiya. Handitika guys, so ndoda kutendai guys chiti thank you very much for contributing today. And nyaya dzakadai tinotodzitaura once in a while, we talk about these things guys, because hakuna tete yokuti right now uchisimuka kuenda kuti ndakuya kuzobvunzawo nyaya yechinhu chakadai sondoita sei vakakuudza. Hapana, unogona kunzwawo kunyaiwa area yese. Handimaona kana tete yako kutonava kuti chagodonewe. Handimaona saka kuna platforms tinokatozvitaura. Ndosaka chiti veve vanenge vasiri comfortable nenyaya dzakadai, garai mabva zvenyu. Handimaona tosara nevanhu vanenge vachida kuti communicate now, because we need to educate one another. Maybe you are there, you feel kuti when a topic iyo bedroom yoda kutaura nezvayo yaunogona kutaura nezvayo. Handika please feel free to contact me, talk power platform umboya pane stream comment section chidzidzawo. Handika from you. Handiti platform ino ndiye munhu wese tise chidzidza. Handitika so guys,
ndoda kutendai pano nekungana anyway mai velive nezuro vaya havana kuzokwanisa kuuya because magetsi aka vanogara Cape Town saka magetsi anzi ari kunetsero Cape Town akabva adzima wifi yavo ndobva yadzima nhasi pavangu vachida kuti vauye time achina masikati inini I was busy handakwanisa kuti ndikwanisa kusangana navo saka zvongotosangana chi nemusi weMonday right. So searching right toda kuisa yaya inbox yangu yakupfuta nevanhu kuti nice Sis Melly tinoda kutsvaga varume pamhepo but hamuna kuzodzoka naye makabva mangoti zii ndikati aiwa ndaida kungoona response dzenyu kuti dzakamira sei but anyway zvamakuenda kuinbox kudai tiyatanga tamboitesta. It's called testing guys. Tester Friday manheru we just test it toda kuti zvinobuda here kana kuti hatisi kukontinya nayo handika. It's called testing. Dei panga paine munhu anogona kutohostawo handi taita kuti aiwa uya umbohostawo tidii timborasawo musi tiri comment section kana uripo who can host this show please just get in touch with me as well. Wodi wouya tokuisa wodi wohosta nemusi Friday kana pasina tichaita futi manheru handika. What we will do is regai ndigati ndajekesa varume phone number yenyu vakadzi phone number yenyu handika. Varume munofona apa vakadzi apa handiti. Murume ukafona you say the qualities of a lady that you are looking for handika. Ndoda mukadzi ane makore akati ndoda mukadzi akadai handika ndiwa ndiri kuda. Kana mukadzi aripo comment section afita that description arimo comment section anobva afona wapa handika kuti aiwa inini zvataurwa nemurume ari panhingapa handitika I want to be I think I fit in that criteria handitika. Murume kana taona tonzwawo zita rako chairo kuti kunyepa so that ti avoid mashows ekuti unouya pano uine mukadzi wakwamangwana uzoti makanyigirwa naSis Melly handika. If possible inini wacho ndinenge ndichitonyora pasi nebhuku rangu so that after the show toita video call handika. Toita video call ini murume nchi video call awo murume mukadzi nchi video call awo murume uya ndoyetsa kuona kuti wakura zvakadini waone mukadzi kana kuti hauna nokuti kana uri pachokwadi haunyare even kuti ndikuadd apa face yako uri kutsvaga andinya unyara unotouya fiya uisa face yako ndoyetsa kuadd apa add button apa unoyetsa kupinda vanhu vokuona but ukaona uchitya kuya pa live button something question mark munhu akadaro hatisi kuzokutora serious and ukaona ndikakuti add iwe ndingi ndiri kuadd apa tikuone handiona that means une mukadzi atini izvozvo saka iyi yatinoita neFriday inenge ichinzi trial inenge iri trial handitika taida kungoona kuti zvinofamba sei because varume vacho vakuyawo kuinbox futi vakadzi vakuyawo kuinbox handimaona so tichida kuti musangane imiwo vakadzi vari serious nekutsvaga varume handitika. Kana wati uri kuda kutsvaga murume don't be scared buda pachena sezvauri handika. Ini ndiri mukadzi ndine makore ane 24 ndine mwana wangu 1 ndafonawo pano ndiri kutsvagawo murume ane makore 26 handika asinawo mwana kana tane vana vake kana 2 handitika. Then totarisa tese kuona kuti kashoma ako asikazvivasisi kuti vane varume vafone handika. Toyesa kukuvhetai pana pacomment section vana mai vakuru ndobasa ravo tichiongorora handika. You should bring your real names ndodza munoshandisa handika kwete mafake because we try to kuti zvinhu zvenyu zvisave neDoge Foundation handika because zvinodaro mukadzi wako aripo panapa budai pachena kana uchitori neHIV nindiri am HIV positive ndatowewo ndiri kufonawo pano because ndotsvagawo murume ari HIV positive azvichatyisa zvishamisizvo handi kana aripowo murume akadaro obva afonawo kuti aiwa inini I think ndinomitawo zvauri kutaura also HIV positive handika ndaive ndakambodikana tokugula tina hanzvadzi dzedola mukoma Gordon Changati ndo basa ravo tokuinvestigate toda kuti zveshuwa uri singu here aiwa kanitaura kuti aiwa relationship yenyu apachena modi mukontinyenyu kuita zvinhu zvenyu isati chapindiri handitika tikutraya kuavoida nenyaya yekuti kuavoida nyaya yekuti kana uine mukadzi uye pano uine mukadzi isati sikuda izvozvo zvatoda kusamba kuti tiavoid andichimaona ndo yatiri kusamba. So kana pasina munhu anenge achikwanisa kuti aihoste this type of a topic handitika show ndichangoya ndiri neFriday yacho but I would appreciate umwe munhu ari different dai zuva anga ari panapa zuva havani maybe harara manje dai anga ari pano ndandichamukumbira zuva ndo zvake chaizvezvi hanimaona ndo zvake zvechimbulumbulu izvi hanimaona uyatsouya pano tomuudza ohosta achibata uku achisangana hanimaona chicho chakadaro
handi mazviona zvatakachidi tichiita but ndichamufonera mangwana ndinonzwa kuti anokwanisa here kuti azviite normally kazhinji mafridays anenge ariwo busy nemacommitments ake but uhiye kana zvikaramba ndichatongouya inini mwana ndotongomwa girazi rangu andoshinga totongoona kuti zviri kufamba sei handi maona. So guys, maita henyu manga muri pano rediwe musakanga nokusupporta Lorraine ari kutengesa ma-t-shirts ake. Those t-shirts, let me correct guys up. Ma-t-shirts aya ndeya Lorraine Mukundu ndiye ari kuzama kurarama. We support everyone's hustle pano, we support hustle yemunhu wese tinoisupporta pano. Lorraine akauya neplan akati kwandiri Sis Melly ndoda kuprindisa ma-t-shirts nditengese. Ndikati there's nothing wrong with that. And there is nothing wrong when dokana papi akanotenga machets ake akaprindisa anditika. So guys, let's support her. Diano ziva zvaari kuzviitira, it's called hustle. And Diano zvaari kuzviitira, Diano zvaari kuda kuachieva kuti chii. So guys, to those vari kuda kusanga ndofunga musi wa5 tichange tine get together yemadiaries tamirira confirmation yevenue antika kutinze kuti kuvenue kwataka anyorera email nesuro vakati kudi probably musi wa5 September tinenge tine get together yemadiaries only 50 people chat kujobe kuko but venue asanda kwasa kudzai andika because asata yetsa kukonfirma pane mavenue akawanda akaitwa reach out to and maona saka takamirira feedback then I'll come and tell you. So maybe you would need to be wearing that t-shirt iyoyo andika ma-t-shirts aya iye ndichimubvunza kuti wakatenga machisa kwamari anoti akatenga machisa kemari haisi kunge 90 rand each here kuzoprindisa kuda kaprindisa 80 rand each hanimaona saka it's her hustle. Let's support her as well. Anotibatsira pakawanda musikana uyu anotibatsira pakawanda mwana uyu handimaona ngatimusupportei. Put in your order. Thank you very much kune vese vakaisa maorders avo kuna Lorraine nevakareceiva kudhara. Thank you, would like to appreciate because you are not helping me. It's her project ndezvakesho hazvinei ini changu mafuta antika ofuchi mangwana ndichana macollector because papa vakaita era printing company vaya vanga vakaita era anti mazvona vanga vakaita era kuprinta saka wedzi saka tikati aiwa apa makangadza dzogadzirai ini vanga vangonzendera neWhatsApp vachiti ndo patasvika ini ndikangotadza kuti achauya because amakaona 3 aya hasiriwo ese pane ecarrot pane eavocado anogadzira meso mai mwana anogadzira skinids andika kune lemon natural ningikiri natural herbs anoshandiswa akasiyana but ndakangoposta chipepa chavakandisiforwardira ini neWhatsApp ndobva nangochipostawo andimona ndosaka mchanisa ndauya nawo pano andimazvona akasiyana handika nevese indofunga first order yekutanga iyo iyi kai yakatopera ndakabva ndatoendisa second order zvakare twaprinde second order. First order yatopera yekuenda ari kushungouya ari kuenda kuvaridzi vavo kunotumira kwese handika. Thank you for your support guys. Ndoda kuti muzame tikuzoratesa nditika mafuta toda kunakatisa nditika muzondibvunzawo after mwedzi kuti Sis Melly ganda renyu raita sei ndechikuziva kuti mafuta aya because tikuzoratesa nditika asi chandoziva ini ndandine pigmentation munoziziva ndaive ndine pigmentation ndatsva nechando ndaita black but you can see kuti andisisina pigmentation for sure andisisina fair andisisina and my skin is so smooth, very smooth animona nemafuta yawayo and because natural natural organics andichimaona. So guys, thank you very much. Ngatisangane zvakare musi weFriday tichiona kuti ndine here ndikuuya kana pane aguest kana ndizuva kana pane a new guest iri kuuya handimaona tione kuti toitawo sei. Hanzi mask ndoprintawo ekupfekawo paget together mask ndoprintawo. Yes, we still support you Faith if you have that idea yekuti you want to print mask ako and you print them andika 50 get together yakuti kwandiri ndokumaketera zvandiri kuita izvi ndichimaketa andisi kumaketa my own t-shirts no they are Lorraine Mukundu because she does a lot for my diaries. Tikamutuma kuti chakati menya pakati anoenda, she doesn't complain. So the least that we can do is only to support her. Inini personally ndinawo my own t-shirts but I had to buy one just to show her support. Ndakatotenga imwe extra because ndakaona ane macolors akasiyana anamona ndakatotenga ye red kwaari because ndisina color red just ngomshowa kuti you know what we appreciate zvaunoita andimona we appreciate zvaunotiita tikakutuma haurambe andimona. So that was the way of saying thank you very much kwaari andimona. Apostle IK vari kuharare vaya right now makaona mwana wegumbo recancer mwainzi mwana negumbo rake rakadii guys tinovawanepi vanhu vakadaro. What happened is Apostle vaya takangovakumbira Apostle mwana ari kunzi ari kwamurewa, can you please go and fetch mwana uyu auye kuHarare
awane kurapiwa gumbo iri rinogona kukanganisika zvarava zvichaiti. Handika apostol vakangosumudza mota yavo. Pane mudhayaris mwana aripo akatumira mari kuna apostol $50 yepetro. Handika akatumira 150 kuna mai vemwana mukomana iyeye. Handika apostol vakasumudza mota yavo, havana kubvunza mubvunzo, vakangoti location, vakasimudza mota yavo vakaenda, vakaswera vachidhiraivha vachiendako, vakanotora mukomana iye namai vake namai nini. Handika vakadzoka navo kuHarare, vakavachengeta kumba kwavo kuHarare. Vachengeta kumba kwavo kuHarare, kuseni kwanhasi apostol vakasumuka nemwana uya mukomana vakaenda nekunga kwakabhukwa kwakabhatirwa nemusikana uya kuti anoitwa masikani, mwana anoitwa masikani, vakaenda nekuparenyatwa, vakaswera variko parenyatwa, anzi aitwa masikani, aita every, vamirira kuona kuti mangwana vari kuzama kufasitreka nekuda kwemacollections anenge ane vanhu, vari kuzama kufasitreka kuti vanoti mangwana by tomorrow, kusora mangwana marizasi emwana anenge abuda, voona kuti chingave chii, what's next step, because right now vakwasingazivi kuti chii chinoitika, kuti vadhiagonize vasina kuita masikani zvanga singaiti, kuti pari kuonekwa kuti panoda cancer here andatoa chemotherapy here kana kuti growth inoda kubviswa here, zvinoda masikani. Saka sikani ichingobuda vobva vaita sei, voziva kuti what's the way forward. Handimaona vodi totangira ipapo. So I would like to say thank you very much to all the diaries vakacontribute mari kuna mai vemwana. A lot of people, more than 20 people came to my WhatsApp and inbox vachiti Sis Melly tikumbirawo nhamba dzechi, tikumbirawo kuti zati mari tocontribute kupi yemwana uyu. Ndakachingoforwarda nhamba yamai vacho vemwana nhamba. So mai vacho vakandifonera manhero nhasi vakati ndinotenda nedorwonya ndigoni kutenda but vachauya zvavo palife vachitaura kuti kune mudiaries akaenda kumba kwaprofet nezuro akanovasira $200 in cash. Handika mudiaries haana kuda kusikana kuti ndiani but aenda kunopa mai vavo straight kumba kwaprofet. Kana uri pano wakatarisa, thank you very much my sister. Thank you. May God continue to enlarge your territory. Handika mwari vakuitire zvakanaka. Wabvunza apostol kumba kwenyu ndekupi ukaenda ukanobvisa 200 chako ukasiyira mai vemwana. Handika so mai vemwana vakasungirira. Pakaita musikana yeye akatumira $50 yaprofet yekuti vaende kutora mwana nepetro, akazotumira futi $150 akapa mai vemwana uyu, ikaita $350. Pakaita vakadzi veku-UK handika vakacontribute vari vega, handiti masisters ede ku-UK mari yavo ndofunga yanga iri $425 here or so. Handika vanga vane WhatsApp group ravo rakacontribute vakatumira kuna mai vemwana straight, kuna mai vemwana ndokuri kuenda mari kune inadhibati mari iyi ndezvamende zvokuzimbabwe. Apostol ndakati musabate senti, zviri kuendeswa straight kuna mai vemwana, vakapuwa $420. Saka ndofunga mari yavave nayo plus imwe yanga chienda ari anzi machima eco cash nemaranzi wone chichichi. I think I would like to believe kuti mari yavo right now pada kumatsa navo ini mari yavo yanga iri kuma 700 and something, but after that vanhu vangachiuya nichiwapa nhamba, I would like to believe kuti mari yo right now inogona kuva yave $1,000 kana over $1,000 That means whatever zvinenge zvataurwa nadoctors zvauya pascan kunzi mwana ada kupiswa kana iri growth kana kuti iri chemotherapy, at least zvinokwanisa kuti zvimbopusha zvikwane. So guys, ndinokutendai nebasa ramuri kubata, ndokutendai nezvamuri kuita, ndoinondisupport. Madiaries munodadisa. Ukauya pano kuti ndine business rangu, please help me. Uri umwe wedu watinotuma pano usingatirambiri chikutuma. Why can I not advertise this for you? Ndinotokuadvertisira andina asana zvokuti business rechi as long as it's legit kana kuti I'll try by all means, because munoshowa rudo rwenyu nguva dzose, munoshowa rudo towards kobebe kwangu vakuita semadhakwa here mamuchimuri kumwa ndini tiri kumwa muchidhakwa. Andimaona. Saka ndida kutendai guys, and the worst is still you don't listen to zvinhu zvisina nebasa zvinotaurika nevamwe vanhu kana kunze kudi. Isusu we told ourselves pano to focus, and you guys, that's exactly what is happening. Very busy vasiyei makazi that devil, let them talk, let them do what they do. There is God up there. God who is up there is the one who's going to reward you, not me, not the next person, only God. To those who are busy talking and bashing and saying statements avasingazivi zvinhu zvavasina kuswera, I'm saying shami yenyu nemunyiri kuya, your reward is coming. It's not coming from me, no. So we don't have time to answer to nonsense, we don't even have time to listen to nonsense, we don't even have time to respond to nonsense. Antika but shami yenyu ichauya kubva kune musiki, because this is just a tukuita takamira pachokwadi, and what we are doing takamira pachokwadi. Hazvina makonas, hazvina chi. You can label people whatever that you want to label people. Mugoti vanhu impavha, vanhu vari kubirwa, mari vari kudyirwa. We know the truth. The guy shikurani nezari kupesira, the truth will come out.
chokwadi chabuda pakuziva kupesira. So we will stay focused. Takapfeka blinkers. You can say a lot of things. You can say what you want. And guys, we are not shaken and we are not stopping anytime soon. Tukwenda kumberi, boramberi, because the basa irakatangwa na mwari ndiye acharipedza. Kana uri a human being, be it in a form of a ghost, because you're a coward, use ghost account. We are not scared of you. We choose to keep quiet because silence is golden. And we won't even pay attention to whatever that you say. We are helping the community. We are changing people's lives out there. Our page has gone viral because of the good deeds that we are doing. It's not us who has started. It's God himself who has started this. It can only be God who can finish this. You can talk and say whatever that you want. Your day is coming. Antika muchamboigadzirwa shamu yenyu ichamborukwa ichauya. One day you find zvinhu zvakabata kudai hazvichafambi. It's no longer moving because you have offended the kingdom of God. You have offended. Antika muchitaura zvamunenge musina kuswera God who knows the truth achamira pachokwadi. Tinoramba takamira pachokwadi. Mindiro yedu ndi Jesu. Hatina nguva yekupindurana nemunhu. We don't have time to respond to anybody. Mindiro yedu ndi Jesu and hatisi kumira. We'll go forward. So guys, kavirai boramberi. Thank you. I cannot say thank you enough because mashokwanguka hakwansi kutendai madiaries zvamurikuita. You have actually saved another life again. Life yemwana mkomana nzi NSTY and I don't even know the guy and muzive. Andona mbosangana naye mai vake andivazive andisangana ndakangotaura nawo pafoni chete. But you have managed to put a smile pa face yemwana uyu. You have managed to put a smile pa face yamai ava. Vangu vasina mbavira kuenda kuchipatara nemwana. Vangu vasingazivi kuti chikuletsa pamwana chii. Zvavaitaura kuti cancer it was from her head. This is the truth. Mai vangu vasina mbavira nemwana kuchipatara. Ndata kuzovabvunza nezvoti mapima why mizitima hamuna kana pepa rekuchipatara. What's really going on? Vakati baba vemwana vairamba kuti mwana ende kuchipatara. Vaiti chivanhu taenda kumapostori nekumaprofita. So it was a process yekutanga kuti one kuti mwana anoongororwa kuti chii chaita kuti gumbo ridai, gumbo kuzvimba kudai. So guys, zvokuti mwana angachema ari mupenda sakwanisa kana kudya kana kudi. Anomona, but I'm happy kuti ndaziva kuti mazuva ranhasiwo juu kune zvaambopiwa nemadoctors akwanisa kudya. Anomona, akwanisa kudya and nhasi for the first time angachisekererawo. Mai vachivonga chikonwa nemufaro agona kusekererawo. Munozva zvinhu zvinonyevenudza mwoyo. Zvinhu zvinonakidza. Our group is not to troll people. Our group hasiri kubhasha vanhu. Kusore chitango yekusoti tigara pasi chikreta. Gone are those days. Kuti tifunge nezvaningi titaure nezvaningi oro. So no, we are here to bring a community, a change to our community. We are here to put a smile kune munhu akagiva hope. We are there kuti tiunze hope if we can. Antimaona, we are there kuti pasina peace pepe kan tasvikawo let there be peace. Antimaona, kana paine hondo ngapave nerunyararo. That's what we are all about. We are no longer about. And what caused that? No one knows for now better. I don't want to lie. Kwakamirwa result yesikani nogona kubuda mangwana kana kusina mangwana. So here we are all about positivity. We are not here about negativity. So guys, thank you very much. I bless you. Ndinakutenda ngiti mwari vakanaka, mwari vanoshamisa, mwari vanotigonera nguva dzese. Nothing beats the power of a prayer. Vanonamata vaya rambai muchinamatira mwana ushu. Namatira mwana uyu kuti chiwanikwe chiri chinhu chinogona kurapika chiri mugumbo remwana. Pasawanikwe pari chinhu chakasunga because I believe also from what I've heard there might be spiritual connections ipapo. So itai kuti guys prayer warriors ayase tinenge takamira 12 dzichai namatai musakangana kuisa NST uyu mukati meminamato yenyu kuti mwari rangarirayiwo mwana ushu. Only 20 years asati atomboita mukadzana kudi rangarirayiwo mwana uyu mwari murangarireyiwo gumbo rake riwanikwe richinzi igrowth inoda kungootwa operation ibviswe then everything go back to normal. Aite upenyu hwake then toti mwari tapedza pedu tasakura tazuza tapedza anditika. So ndinokutendai guys, mwari wakuitai zvakanaka. Team Cape Town musikana anonzi Messi musamukangane please. Une hembe dzemwana muchechi. I think she's due. Anzi akazogona kunyoresa vakapune vakamugadzirira madiaries, vakamugadzirira affidavit, vakamugadzirira mapepa ekuti akwanisa kunonyoresa kuchipatara. Saka akazonyoresa kune vakamupa mari Cape Town ikoko kuti anonyoresa. Saka akakwanisa kunonyoresa. Saka if you are there with second hand clothes dzemwana muchechi, please get hold of Messi kana kuti get hold of Milka. Tina amai vari Cape Town nzi Milka. Vabatei muvatumire hembe dzemwana idzi. And I heard kuti vari kuenda kupera kwemwedzi vachaenda kunona Messi uyu zvakare vachinompa hembe.
but Anatolia kana muri Cape Town batanai nevamwe kuitira mangwana zvikauyawo kwenyu batanai nevamwe kana mune hembe dzevana vacheche kana uine hembe kana ukakwanisa kutengawo zvimavhesi zviviri dishi kana chii batana na Milka uyu come to my WhatsApp ndikupe namba yaMilka uyu ndo vasikana vari kuCape Town handitika mukwanise kungobatanidza zvinhu mwana uyu anopiwa zvinhu atove ne7 months next month 8 months 9 months anenge achibereka haana chinhu haana pekutangira akauya akataura nyaya yake pano mesi tikainzwa tese pano. So please, let's keep on doing what is right. Let's keep on doing what is good. Let's try to break through. Anti maona. So guys, ndinoda kutenda imwari wakuitira zvakanaka. Nema t-shirts Lorraine Mkundu is your girl. Batai Lorraine, let's support Lorraine. Ndiye runner wedu ku Joburg, but not Joburg. Lorraine pakati she doesn't ask questions. She quickly runs oneta zvaninga chita. Ototombaira pa live, ita live yakari ipapo. Antika hands to one asema t-shirts acho Sis Melly Edina. Bata anonzi Lorraine Mkundu. I don't have andina number dzake panapa number dzake number dziripi ari kupiko ye Lorraine Mkundu wacho lega inde mutege paningirikiri pa uyu penya apa paseri pe comment yenyu kuti mukwanisa kumuona uyo Lorraine Mkundu batai Lorraine Mkundu anditika batai Lorraine Mkundu let's support it. That's the way. Maybe right now she's from what I've heard Lorraine she told me kuti ne lockdown ikubasa kwawo kwakuri kusaluna hakuna kuzongi kwavhurwa so ari kuzama ukuthi azviraramire naye akwanisa kuzvibhadhara rent yake. Let's support it guys ngati musupport anditika aite zvinhu zvakewo zvari kwanisa kuita mumwe wedu she doesn't ask questions anongoita akanyarara anditika pamwe pacho futi tesina tomutumira futi mari petrol kana ye transport anongoenda akanyarara saka idzi ndo number za Lorraine. Let me pin number za Lorraine wanazipinera and pane atari kuitawo mamaski ake I don't know kana azouya nemamaski akewo pano todiwo tokanda pane atari kutengesa mazai andika atari kutengesa mazai ati marigara zviyamirai hanzi 400 kune vari kuda mazai pane atari kutengesa mazai iyi message yo ichanditorera nguva kuwana ndichaiwana here aka inoda kuti ndinyatsokutoiwana so ndichaitsvaga namba ndikiri vari kuda mazai anenge ari kuJoburg mukadzi ushu mozondibata andika uyu anonzi Faith domi yangu ndiwe mamaski ari kuti ndine mamaski namba dzake dziri pamusoro idzo guys mubatewo 0641183369 ndiwe mamaski andika let's support one another guys murira zviripo Milka aripo pano uyu Milka we Cape Town Milka mudzipurwa yari pano batai Milka ndiye coordinator we Cape Town andika diaries munobata Milka aripo then Milka okudza kuti arifambisa sei program yamesi guys. God bless you. Mwari wakuitira zvakanaka. I love you and take care of yourselves till we meet again on Friday. Good night for now.